Asi shoko riri kuti kana ngirozi yatova rebellious, Mwari haatomboiregereri. Kana ngirozi yatongova rebellious, Mwari vanoibata voikandira murima maichagara yakamirira darkness. Ndakazombozvibvunza kuti ko nemhaka yei? Ndikabva ndafunga kuti hatinoti madhimoni dzaimbova ngirozi, asi nekuti dzakachinja kembi dzikaenda kukembi yaSatani. Saka kana ngirozi yatongova rebellious, kana ngirozi yatongobva panzvimbo, Mwari anotongoziva kuti ndikairega yakadaro ratova rimwe dhimoni. Haleluya. Asi Mwari wakatisika isu, ini newe nemufananidzo wavo, vakatipa mukana wokuti nyangwe tikatadza vanoti dzokai titaurirane. Havana kutiita sengirozi yavanoti kana yatova rebellious, yakutosungwa, yakutokandirwa murima kusvika panguva yejudgment. Asi iwewe neni tikatadza, Mwari vanotipa mukana wokuti tidzoke pamberi pavo. Asi iro shoko richiti we were made a little lower than angels. Asi idzo ngirozi dzacho kana dzatotadza hadzina mumwe mukana. Asi iwewe neni tine mukana wokuti tidzoke pamberi pavo nguva nenguva, titi Mwari pane patakadarika. Haleluya. Mwari pane pamwari tizvinamatire isu nevana vedu. Zvikada vari kuzvikoro kwavanenge vari, vanokutadzirai Mwari. Zvikada tiri kumabasa kwatinenge tiri tichijoka nevatinoshanda navo, tinogona kukutadzirai Mwari. Zvikada tiri hama dzedu tichitaura patinotaura nehama dzedu, tinogona kukutadzirai Mwari. Haleluya. Tinongoti tichikwenda pamberi paMwari, iwe semunhu uzvinamatire. Usasirira vana vako, usasirira vokwako, vanamatire sekunamata wakaita Jobho. Uti Mwari zvikada pane pavakadarika, asi ndeve kwangu neniwo ndinovanamatira. Tinamatire nekereke yedu nokuti takasiyana siyana, takasikwa zvakasiyana takadai. Muone kereke vamwe vanoti yakaita sehospital, tose takadai tiri varwere, kutonamatirana chaiko kuti Mwari sekereke mutiregerere. Vamwe vedu tinoita zvinonyangadza pamberi penyu Mwari, asi tatouya sekereke pamberi penyu kuti Mwari mutinzwewo. Ropa renyu pamusoro pedu, Mwari mutishambe, kuti patinenge takukuimbirai Satani asawana chipomerwa pamusoro pedu. Patinenge takuuya tichipa, Satani ashayiwe chokupomera pamberi pedu. Kana touya pamberi penyu tichinamata, Satani ashayiwe chokupomera paupenyu hwedu. Nokuti tikasanamata munamato uyu, Satani anotoramba taura kwauri kuti usakanganwa zviya zvawakaita. Handei pamberi paMwari tinamata. Mwari matigonera mangwanani ano, matisvitsa panzvimbo ino yekunamata. Hatizvidziva tsvene Mwari, tinozviziva kuti tinokanganisa misi nenguva. Tinozviziva Mwari kuti pamwe pacho tinodona, asi shoko renyu rinototaura zvakanaka. Tichiti as righteous men who fall 7 times but they will rise. Mwari wangu tinouya pamberi penyu tichita kutongutanga nekukutendai Mwari, nokuti makatipa mukana wokuti kana tikakanganisa, She wangu tinodzoka pamberi penyu tichitaurirana. Mwari wangu kana tikadona, tinodzoka pamberi penyu Mwari tichitaurirana. Mangwanani ano tiri kuuya pamberi penyu Mwari, tichinamata sevanhu, tichinamata mumwe nemumwe Mwari, kuti Mwari tinzwe iwo, Mwari titaririre iwo, Mwari musatisiya tiri toga. Mwari wangu takakutadzirai nekuda kwemafambiro edu Mwari. Pamwe pacho tikakutadzirai nekuda kwekutaurisa, pamwe pedu pacho tikakutadzirai Mwari nekuda kwekureva nhema. Meso edu Mwari pamwe pacho tinomataridzisa zvaasingafanirwe kunge achiona. Miromo yedu Mwari pamwe pacho inotaura zvatisingafanirwe kunge tichitaura. Miviri yedu chaiyo Mwari pamwe pacho Mwari tinoiitisa zvaisingafanirwe kunge ichiita. Ndiri kunamata mangwanani ano kuti Mwari wangu mutiregerere. Isu tiri vatadzi Mwari, zviro kwazvo hatina kutomborurama pamberi penyu, zviro kwazvo hatisi vatsvene vakapererera pamberi penyu Mwari, zviro kwazvo hatisi vatsvene vakapererera pamberi penyu Mwari. Tiri kunamata mangwanani ano kuti Mwari tinzwiraiwo nyasha. Mwari wangu mutisukewo mangwanani ano neropa renyu, nekuti zvatauya kudai Mwari, tauya kuzotsvaka chiso chenyu. Zvatauya mangwanani ano Mwari, tauya kuzonzwa imi muchitaura. Zvatauya kudai mangwanani ano Mwari, tauya kuzopuwa rimwe simba idzva. Asi Mwari kana Satani aine chaanotipomera patiri, hatigoni kusangana nesimba idzva iri Mwari. Kana Satani aine chipomerwa chainacho paupenyu hwedu, hatigoni kuwana simba iri Mwari. Kana Satani aine chaanotipomera paupenyu hwedu Mwari, hatigoni kusangana nechiso chenyu Mwari. Kana Satani aine chaachiri kuchipomera pakurarama kwedu Mwari, pamwe pacho tinopesana nemi Mwari. Mwari wangu ndiri kunamata mangwanani ano kuti Mwari mutiregerere nekusasimba kwedu Mwari munokuziva.
Mwari munoziva kusasimba kwemumwe nemumwe ari panzvimbo ino. Mwari munoziva kusasimba kwemumwe nemumwe ari mugote kwari muno mangwanani ano. Mwari wangu mutiregererewo Mwari panzvimbo yatinodonha. Weye Mwari patinodonhera Mwari mutiregerere. Munotoziva kusasimba kwedu Mwari. Asi shoko renyu rinotaura zvakanaka kuti Mwari ndimi simba redu, chitipai simba rekumuka Mwari. Kana tadonha Mwari, rambai muchitipa simba rekumuka. Makatipa mumwe mukana wokuti tidzoke pamberi penyu Mwari kana tadonha. Makatipa mukana wokuti Mwari tirambe tichingopupura. Paul anotaura zvakanaka achiti, I repent each and every day. Nokuti anoziva kuti pamwe pacho anodarika akarivara, pamwe pacho anototadza akarivara, pamwe pacho tinotadza nebwoni. Asi Mwari ndiri kuuya mangwanani ano kuti Mwari tisukeiwo neropa renyu. Mwari wangu mutichenese nemoto wenyu. Mwari wangu mutichenese mangwanani ano kuti tishayiwe chipomerwa kana touya pamberi penyu, kuti tishayiwe chipomerwa Mwari kana touya pamberi penyu. Mwari matigonera, Mwari makanaka. Muzita nemuropa raJesu, muzita nemuropa raJesu, muzita nemuropa raJesu. Amen. Ndichada kuverenga kubva kuna Psalms 30 pavhesi ya8 to 10. To you, Lord, I called. To the Lord I cried for mercy. What is gained if I'm silenced? If I go down to the pit, will the dust praise you? Will it proclaim your faithfulness? Hear, Lord, and be merciful to me. Lord, be my help. Hallelujah. Lord, be my help. Ndoda kuti tingonamata tiri munzvimbo ino yatiri yemuSouth Africa. Amen. Pane mweya unogara uchisumuka, ndingangoti gore negore, wokuti ukati unazotarisisa unotoona kuti munguva inongotanga chando pane mweya unotongoti utongobata wakatarisana nesu vanobva kure oro kune dzimwe nyika. Amen. Ndoda ngoti tiende pamberi paMwari tinyaradze mweya uyu. Amen. Ndoda ngoti tiende pamberi paMwari tinyaradze. Shoko raMwari rataura zvakanaka. Mwari ndingazokurumbidzai ndava muguva here? Mwari ndingazokurumbidzai kana ndava dasti here? Aiwa Mwari, zvakanaka kuti ndikurumbidzei ndichiri mupenyu. So Lord, be my help. Pamwe pacho unogona kufunga kuti iwewo una mapepa zvinhu zvakakunakira, asi usakangamwa kuti ndemumwe wako ari kupesekutwa uko, ihama yako, nditete wako, ikazeni yako, ndemumwe wako anobva kunyika imwe chete newe, ndiwo kuraini rako iwe. Saka kana iye akakuvadzwa, chinofadza chii pamberi paMwari? Kana iye ari persecuted, chinofadza chii pamberi paMwari? Ndoda kuti tingoenda pamberi paMwari tinamate kuti Mwari tinonyaradza mweya uyu, nokuti mweya uyu uramba uchichiitika gore negore. Munguva yechando mweya uyu unoramba uchingosumuka, utori mweya. Tinogona kufunga kuti pamwe ihatred, yes ndizvo, but ukazvitarisa zvine pattern. Zvinhu zvinongotosumuka panguva yechando, panongonotanga chando kana pakati pechando ndo panosumuka mweya uyu. Haumbonyanyi kuzvinzwa any other season. Munguva yechando utori mweya. Saka mweya unorayirwa mumweya. Tikada kuadresa mumedia, tikada kuadresa pasocial media, hazvishandi. Mweya unoadreswa mumweya. Nokuti ukazvitarisa chero vemuparliament chaivo vari kuzvitadza nokuti zvinhu zvemweya. Sazvoda kuti weneni timire pamukaha toti Mwari isi tiri kuuya pamweya. Mweya uyu ngaunyaradzwe. Mweya wekupersecuta vanobva kune dzimwe nyika ngaunyarare munyika uno. Zvinongoitika chete kana isu tikamira takatendeka pana Mwari. Usanyarara nokuti mwana wako anogona kusangana nazvo. Usanyarara nokuti mai nini vako vanogona kusangana nazvo. Usanyarara nokuti wekwako anogona kusangana nazvo. Iwe uchizvitini ndine mapepa mumba nevana vangu. Saka haisi nguva yekuti tinganyarara pakadai. Inguva yekuti tipopote titaure mumweya. Tirambe mweya uyu, tiunyaradze mumweya. Hallelujah. We want to go pamberi pamwe kuti Lord, be our help. Be our help. Whether sema Somalians, whether sema Zimbabweans, whether sema Zambians, be our help. Hande pamberi paMwari tinamati. Mwari tinouya pamberi penyu mangwanani ano. Imi Mwari ndimakasika nyika yose
nezvose zviri mairi. Imi Mwari ndimi makasika nyika yose nozvose zviri mairi. Shoko renyu rinototaura zvakanaka richiti the earth is the Lord's footstool. Nyika ino Mwari ndipo pane tsoka dzenyu. Pano panyika patiri pano Mwari ndipo pane tsoka dzenyu. Imi Mwari pamakasika nyika yaive isina maboundaries. Mwari pamakasika munhu, makasika munhu nemufananidzo wenyu. Mwari pamakasika munhu, makasika munhu nemufananidzo wenyu. Chiri kukonzera kuti munhu apandukire mumwe munhu chii? Chiri kuuya mangwanani Mwari chichiti mweya unosumudzwa naSatani. Chinokonzera kuti munhu amukire mumwe munhu, mweya unosumudzwa naSatani. Chinokonzera godo muvanhu, mweya unosumudzwa naSatani. Chinokonzera shanje muvanhu, mweya unosumudzwa naSatani. Chinokonzera kuurayana kwevanhu, mweya unosumudzwa naSatani. Chinokonzera kuurayana kwevanhu, mweya unosumudzwa naSatani. Mangwanani ano tiri kuya pamberi penyu Mwari tichinyaradza mweya uri kunosumuka munzvimbo ino yenyika yatinogara mairi. Tiri kunyaradza mweya wekuuraya vamwe vanhu vanobva kunyika dzakasiyana. Mwari wangu tiri kunamata tichinyaradza mafungu aya Mwari, nokuti Satani hadi kuona chakanaka. Satani hadi kuona hamoni. Satani anoda kuona pane mvonga. Satani anoda kuona pakavhiringika chete. Satani hadi kuona zvinhu zvakanaka. Mwari wangu tiri kuuya mangwanani ano tichinamata takatarisana nemweya uyu, tichiramba mweya wexenophobia. Mwari wangu tichiramba mweya wekuurayiwa kwevamwe vanhu vakasiyana nevemunyika ino muzita nemuropa raJesu. Mwari tiri kunamatira dzimuri dzedu, hanzvadzi dzedu, vanatete vedu, vaning'ina vedu Mwari vari munzvimbo dzakasiyana-siyana. Mwari wangu isai ropa renyu pamusoro pavo. Anotichengeta ndimi Mwari, anotichengeta ndimi Mwari, anotitaririra ndimi Mwari. Mwari wangu ndiri kuuya against this spirit nezita raJesu. Ndiri kuuya against this spirit nezita raJesu. Mweya uyu ngauparare munzvimbo yeSouth Africa. Mweya uyu ngauparare munzvimbo munyika ino yeSouth Africa. Mweya uyu ngauparare munyika ino yeSouth Africa. Mweya uyu ngauparare munyika ino yeSouth Africa. Mwari ndakamira paaritari yenyu yamakazodza. Mwari ndakamira paaritari yenyu yamakazodza ndichitaura kumweya uyu Mwari kuti mweya uyu ngaunyarare munyika ino, kuti mweya uyu ngaunyarare munyika ino muzita nemuropa raJesu. Mwari wangu ndakamira paaritari yenyu tiri kunamata ndichiti mweya uyu ngaunyarare, mweya uyu ngaufe, mweya uyu ngaupere. Zvinhu zvinodzokororeka gore negore, zvinhu zvinoitika gore negore zvitori nepateni Mwari zvinoratidza kuti mweya, zvitori nepateni Mwari zvinoratidza kuti mweya hakusi kufunga kwevanhu uku Mwari, asi mweya waSatani. Satani akadyara mbeu yakaipa muvana vevamwe vanhu. Satani akadyara mbeu yakaipa mumwoyo yevamwe vanhu. Satani akadyara mbeu yakashata mupfungwa dzevamwe vanhu. Mwari wangu tiri kuvhara pfungwa idzodzo. Mwari wangu tiri kuramba mweya iwoyo. Mwari wangu tiri kuuraya mweya iwoyo nezita raJesu. Tiri kuuraya mweya iwoyo nezita raJesu. Tiri kuramba mweya iwoyo kuti uoparete pamusoro pevana vevanhu nezita raJesu. Pavana vose vanopinda panzvimbo ino Mwari tiri kunamatira nzvimbo ino. Mwana wese anopinda paFM Roadport Prayer Center Mwari tiri kunamatira ropa renyu Mwari pamusoro pemwana mumwe nemumwe kuti ngaachengetedzwe kubva kumweya uyu Mwari. Mwana mumwe nemumwe anopinda panzvimbo ino Mwari ngaachengetedzwe kubva kumweya uyu Mwari nezita raJesu. Takasiyana-siyana zvatiri zvino Mwari. Vamwe hatina mapepa asi Mwari ndimi bepa redu. Vamwe hatina anonzi madhokumenti acho asi Mwari ndimi dhokumenti rangu. Mwari makandibvumira kuti ndive munzvimbo ino yemuSouth Africa, mukanditendera Mwari kuti ndizorarama muno. Anotichengeta ndimi Mwari. Pose patinenge tiri Mwari ngatichengetwe nemi. Ropa renyu Mwari ngaritirwire kubva kumweya uyu Mwari. Ropa renyu ngaritirwire kubva kumweya uyu Mwari. Ngarirwire vana vose vanobva kune dzimwe nyika. Ropa renyu Jesu ngarirwire vana vose vanobva kune dzimwe nyika kuti vachengetedzeke munyika ino yeSouth Africa. Ropa renyu Mwari ngarichengetedze vana vose vanobva kune dzimwe nyika kuti vachengetedzeke munyika ino yeSouth Africa. Muzita nemuropa raJesu. Muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Tichaverenga kuna Proverbs 3:2. Tichaverenga kuna Proverbs 3 from verse 2 to 7.
for they will prolong your life many years and bring you peace and prosperity. Let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck. Write them on the tablet of your heart. Then you will win favor and a good name in the sight of God and men. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make your path straight. Amen. Let love and faithfulness, in my version, let love and loyalty, let love and loyalty be bound on your neck. Why? Because they will prolong your life many years and bring you peace and prosperity. Todaumbonamatira rudo nemweya wekutongotendeka chaiwo. Shoko raMwari rataura kuti these two will bring you long life, peace and prosperity. Sandoda kuti tinde pamberi paMwari umbonamata kuti Mwari, imi Mwari ndimi rudo, ndozvinotaura shoko renyu. Uye asina rudo haazivi Mwari, nokuti Mwari ndirwo rudo. Sandoda kuti tinde pamberi paMwari uzvinamatire, umboti Mwari, imbondizadzaiwo nerudo. Imboitai kuti ndive munhu ari loyal kushoko renyu. Ndive loyal kushoko raMwari. Nokuti ndikava loyal kushoko raMwari, ndatova loyal kuzvinhu zvese. Anything else chaunofunga panoda loyalty, ukava loyal kuna Mwari, unenge watova loyal kuna kuzvinhu zvese. Hallelujah. Saka ndoda kuti tine pamberi paMwari tinamatire mweya uyu. Mweya wekutendeka kuna Mwari. Uye nemweya werudo. Tigone kudanana isu pachedu sevanhu. Kana uchiri kugona kunyeya mumwe munhu, zvoreva kuti rudo rwacho harupo. Kana uchiri kugona kufunga zvakaipa pamusoro pomumwe munhu, rudo rwacho harupo. Kana uchiri kutarisira imwe hama yokwako pasi, rudo rwacho harupo. Kana uchiri kungofunga kuti inini ndiri nani than uyo, rudo rwacho harupo. Kana uchiri kugona kukompita uchiti inini ndiri nani than uyu, rudo rwacho harupo. Sandoda ngotinde pamberi paMwari tingonamatira chinhu ichi, kuti Mwari tizadzewo nechi nerudo. Marizauti acho tamanzwa. For this will give you long life, peace and prosperity. Kutendeka nekuva nerudo. Shoko ravo roti zvisungirire pamutsipa wako, nokuti ndizvo zvinopa upenyu hwakareba. Saka toda kuti uende pamberi paMwari iwe uzvinamatire Mwari, ndidzidziseiwo kuva nerudo. Mondidzidzisawo kuti ndive loyal. Loyal kuhama, loyal muchechi, kune vanonditungamirira, kunevo vandinogara navo, kutongova loyal pane zvose. Ndigone kutendeka. Nokuti Mwari, shoko renyu rinoti ndizvo zvinoita kuti ndirarame makore akawanda, uye ndione rugare, uye ndibudirire. Hallelujah. Handei pamberi paMwari tinamate. Mazvita Jehovha, touya pamberi penyu mangwanani ano, tichikumbira rudo isu sevanhu, tichikumbira kugoneswa kuti tigone kuda vakatikomberedza. Shoko renyu rinotaura zvakanaka kuti love your neighbor as you love yourselves. Shoko renyu rinodzoka zvakare richiti irwo rudo rwaMwari ndirwo runoita kuti tione makore akawanda, uye tiwane peace, uye tiwane prosperity. Mwari wangu, ndiri kunamatira nyasha dzokuti muise rudo mandiri. Inini semunhu, Mwari muise rudo mandiri. Inini semunhu, Mwari mundizadze nerudo. Nditarise kwamuri imi Mwari semucherechedzo mukuru werudo, nokuti Mwari makada nyika nekuzara kwayo, mukauya mukaifira nekuda kwerudo Mwari. Saka tikatarisa kwamuri Jehovha, tinoona rudo rukuru. Nazvino tinouya mangwanani pamberi penyu Mwari, kuti tidzidziseiwo Mweya Mutsvene, mutizadze nerudo, tigone kuda vari padhuze nesu Mwari, tigone kuda vakatikomberedza, hama dzedu Mwari, nevose vatinoziva Mwari. Mwari wangu, tisavafungira zvakaipa. Mwari, tisafungira zvakaipa kune vamwe vedu. Mwari wangu, godo ngaribude muupenyu hwedu, kutarisira vamwe pasi Mwari, kutsvinya chaiko Mwari, kune nherera neshirikadzi Mwari, vamwe vanodzitambudza Mwari. Tiri kunamata mangwanani ano kuti Mwari tizadzeiwo nerudo,
Mwari tizadzeiwo nemweya wakazadzwa nemimweya mutsvene kuti tizive matarisiro nemaitiro kune vanhu vakatikomberedza vatinogarisana navo. Mwari, Mwari wangu, mutizadze neloyauti, Mwari, kutendeka pamberi penyu. Ndiri kunamatira mweya wokutendeka kuti Mwari ndigonereiwo, Mwari nditendeke kwamuri. Mwari ndigonereiwo, Mwari nditendeke kwamuri Jehovha, kuti pane zvose zvandinoita Mwari wangu ndifambe kutendeka, nditaure kutendeka. Mwari wangu, zvandinoita zvive zvakatendeka nekurarama kwangu kwose Mwari, kuti nditendeke kuvana vangu Mwari nekumhuri yangu, hunge ndatanga kutendeka kwamuri Mwari, kuti ndigone kutendeka pane zvegumi, hunge ndatanga kutendeka kwamuri Mwari, kuti ndigone kutendeka munzvimbo yandinoshandira, hunge ndagona kutenga kutendeka kwamuri Mwari. Mwari wangu, ndiri kunamata nyasha dzekuti ndigone kutendeka. Mwari wangu, nyasha dzerudo kuti dzindizadze. Mwari wangu, ndipfekedzeiwo nerudo. Mwari wangu, ndipfekedzeiwo nerudo. Mwari wangu, ndipfekedzeiwo nerudo. Mwari wangu, ndipfekedzeiwo nerudo muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. My last prayer point. Ndoda kuti tinamatire vafudzi vaMwari vepanzvimbo ino. Timboti Mwari, isu sevana makatida mukakokorodza mumwe nemumwe kuti ave pasi pevanhu ava. We are not all here by mistake, asi kuti ndiMwari vakakusvitsa panapa. Whatever way yawakauya pano wakainvitwa nomumwe munhu kana kudini, asi ndiMwari vakaita kuti usvike panapa. Saka toda tinamatire vanhu vaMwari vanotimirira pamukaha, vanotida tose tinozviziva, asi zvazvakanaka kuti iwe neni timbowanamatira, kuti Mwari pakufamba kwavo fambaiwo navo. Pavanotsvaka wisdom, Mwari sanganai navo, ivaiwo wisdom yavo. Ivo nevana vavo ngavachengetedzwe nemi Mwari. Ngatinamatire shoko ranhasi, ngoti Mwari taurai kuupenyu hwangu, nokuti ndo zvandatovinga. Tiri papo ndoda kuti tinamatire chinhu chinonzi focus. Unomboziva Satani anokutendera kubuda mumba mako, unogeza zvakanaka, ugobuda, ugopfeka zvakanaka. Wasvika panapa ugoshaya focus. Kutoshaya focus chaiko, kutovaraigwa nezvakakukomberedza, kutovaraigwa nezviri pamudhuri izvi, kutovaraigwa nevanoimba, kutovaraigwa nakazvipfekera zvake. Pfungwa dzako dzotoenda kumwe kure. Satani otokurivaridza. Chasingadi ndichokuti ufocus pakumurumbidza, ufocus pashoko racho, ufocus pakunamata kwacho. Saka pamwe pacho Satani hatirwisi kuti tisauya. Anotokuziva kuti enda iwe ndokuziva nepfungwa dzako, ndichakubata wavako. Wosvika pano wospenda 3 hours uri pano, wobuda une 0. Nechowavinga chacho hapana. Mari yacho yawashandisa kuuya pano watambisa, nokuti zvawavinga hauna chawawana, zvawavinga hauna kuzvibata nekuda kwekuluza focus. So ndoda kuti ngonamata kuti Mwari, align my focus. Zvandatouya muimba ino iyi Mwari, align my focus to your work, align my focus to what I am here for. Ane pamberi paMwari tinamata. Mwari, matigonera, matipa mukana wokunamata, wokuuya munzvimbo ino Mwari yekuti tikushumirei Mwari, tinzwe kutaura kwenyu, tione ruoko rwenyu Mwari. Ndiri kunamatira shoko renyu Mwari parichaburuka muzuva ranhasi. Shoko renyu Jehovha parichaburuka muzuva ranhasi Mwari. Itai kuti mumwe nemumwe Mwari atouya, Mwari wangu, abate chaavinga. Satani Mwari ane system yokuti kutendera kuya panzvimbo inoi, asi toshaiwa chatafambira nekuda kwezvakatikomberedza, nekuda kwenhamo, nekuda kwematambudziko, nekuda kwevanhu vakatikomberedza, nekuda kwezviri muno, kushayiwa focus Mwari. Satani anovhiringidza maonero edu. Satani anokuita kuti pamwe pacho tione zvinhu zvinotivhiringa. Satani anokuita kuti pamwe pacho pfungwa dzedu tidziise kusiko. Asi ndiri kuramba mweya uyu Mwari, ndichiti Mwari, tauya kuzokunamatai, tauya kuzokurumbidzai, tauya kuzokunamatai nekukuimbirai Jehovha. Mwari wangu, mumwe nemumwe ngaawane focus panguva yachasvika ino Mwari, kusvika tichibva patabhera rino Mwari. Mwari wangu, tiratarise pamuri, tirambe takatarisa pamuchinjikwa nevaranda venyu Mwari. Tinovaisa muruoko rwenyu mangwanani ano, kuti Mwari zvavanoita ngavachengetedzwe nemi. Tinotaura heji yemoto pavari Mwari, ivo nevana vavo ngavachengetedzwe nemi Mwari. Vakomberedzei nemoto wenyu, vakomberedzei nemoto wenyu Mwari, nezita raJesu, kuti Mwari pakufamba kwavo pane zvavanoita Mwari, Mwari varambe vari mamuri. Tiri kunamata nyasha dzenyu Mwari, vawedzerei wisdom pamusoro peimwe wisdom, vazarurirei Mwari revelation pamusoro peimwe mamwe marevelations, kuti Mwari pavanotitungamirira
vatitungamirirei in your revelation nezita raJesu Mwari. Tiri kunamatira varanda venyu Mwari vamakadana panzvimbo ino kuti Mwari vatungamirirei. Mwari vangu muvachengetedze ivo nemhuri yekwavo, ivo nevana vavo, ivo nezvose zvavo Mwari. Tinozviisa pasi pemapapiro enyu Mwari, muropa renyu Jehovha, kuti ngazvichengetedzwe nemi. Timi Mwari makavada, mukavadana, vakanzwa kudana kwenyu Mwari, neivo vakatendeka mukuvadana kwamakavaita. Mwari wangu vaitirei zvakanaka, Mwari wangu vaitirei zvakanaka. Nesu tauya tose kushoko renyu Mwari, itai tinzwe kutaura kwenyu Mwari, tibude tiine chatakabata kubva mushoko renyu Mwari. Muzita nemuropa raJesu tinokutendai Mwari. Hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Chimbo wave button. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Chimbo moresa o munhu ari padhuze newe. Umbo mufarira. Hallelujah. Tiwane matangiro. Muzita raJesu, muzita raJesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Minamato inesimba kurerutsa zvinorema. Minamato inesimba kurerutsa. Tarirai minamato inesimba kurerutsa. Tarirai minamato inesimba kurerutsa. Varamai minamato inesimba kurerutsa. Vanamama minamato inesimba kurerutsa. Aminamato inesimba kurerutsa. Ururune muri dzokuna Jesu. Kuna Jesu, ni Jesus haya, ni Jesus haya, ni Jesus haya, haya haya haya, haya haya haya, haya haya haya, haya haya, ni mutira mawoko kuna Jesu. Kuna
change mawak. Yes. Ah, Samaroga, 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 Jesus Samaroga.
zvinorema kana zvichiuya Jesu ibako rekuwanda nezvakanaka pazvinouya Jesu ibako rekuwanda nezvinorwadza nyangwe zvichiuya Jesu ibako rekuwanda nezvinofadza pazvinouya Jesu ibako rekuwanda ndinoimba Jesu muri muwerangu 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 Jesu muri muwerangu muri bako
zita raJesu ratinoti kana zvaoma tinowana kwekutizira. Toda kukutengai nekuda kwezita raJesu kuti panguva zvinenge zvakanaka tinowana kwekutizira. Toda kukutendai nekuda kwezita riri pamusoro pamazita ose. Imi Jesu muri bako, imi Jesu muri utiziro hwedu, imi Jesu muri Mwari wedu panguva yekumanikizwa, imi Jesu muri Ishe wedu panguva yekufara. Zita renyu Mwari ngarisimudzirwe nekuti hakuna akafanana nemi, hakuna angaenzaniswa nemi. Imi kota shumba yerudzi rwaJudha. Toda kukutendai nekuda kwezita raJesu, toda kukutendai nekuda kwezita riri pamusoro pamazita ose. Zita rinorapa, zita rinokomborera, zita rinosimudzira. Ngarinamatwe mangwanani ano, zita raJesu mangwanani ano ngarinamatwe. Nirine kukudzwa kumayana. Mazita Mwari wedu, zita raJesu. Zita neropa raJesu. Mazita mweya mutsvene mangwanani ano. Mazita muridzi weupenyu. Mazita mweya mutsvene. Ndinoshamiswa kwazvo Baba naBaba samakuru iwayakaitiwa newe Baba ose Baba ukuru wenyu unoshamisa kwazvo Baba
Mashita mweya mushene. Makakodzera nembiri. Makakodzera nerumbidzo. Matsimba mweya wenyu Mwari. Wekuti mupurira Jehovha. Mweya wangu nokupurira nemweya wenyu. Kuti imi muri Mwari. Mashita mweya mushene. Mashita Jehovha mamarani ano. Tinotenda nyasha dzenyu. Makakodzera nembiri. Iye michezo nitenyu tinogara nekusingaperi nazvinogara pechisimudziwa zitarenyu nekuti rinoshamisa. Iye Jehovha chire kunovhura nzira pasina nzira. Tinokutendai kwayana raMwari nekuti makanaka, makanyanya nekunaka, makanyanya nekutendeka. Mazita mutsvene waMwari takuremekedzai Jesu nekuti munoshamisa. Baba wedu wekudenga, zita renyu ngarikudzwe, kuda kwenyu ngakuitwe ipo pasi pano sokudenga. Ngaribatswe neutsvene, zitare iwo Baba wedu. Baba wedu, aiwa zita renyu Jesu, iro zita renyu Jesu, iwo Baba wedu. Baba wedu, aiwa zita renyu Jesu, iro zita renyu Jesu, iwo kuda kwenyu, kuda kwenyu ngakuitwe Jesu, pasi pano isoso kudenga, aiwa kuda kwenyu Jesu, kuda kwenyu ngakuitwe pasi pano ese kudenga, aiwa Baba wedu, Baba wedu, aiwa zita renyu Jesu, iro zita renyu ipo kuda kwenyu Jesu, kuda kwenyu tinoda kuitwe nasi, tinoda kuitwe nasi. Ira
Takupaza zita renyu neutsvene. Erabashatarabosa. Ngaribatswe neutsvene. Zita raJesu ngaribatswe neutsvene. Zita raJesu. Erabashatarabosa. Mweya mutsvene waMwari. Ndokutendai nekuti muri pano. Mweya mutsvene waMwari. Ndokuremekedzai neuhambo hwenyu. Eno zita renyu tsvakamire. Ndakurimadza neutsvene. Eno zita renyu Jesu. Ndarisimudzira pamusoro pamazita ose. Zita raJesu ngarisimudzirwe. Zita raJesu ngarinamatwe. Zita raJesu ngarimudzwe. Erabashatarabosa. Ngaribatswe neutsvene. Ngaribatswe neutsvene. Ngaribatswe neutsvene. Mazita edu kwete. Kwete tsvakamire. Asi renyu ngarisimudzirwe. Asi renyu ngarinamatwe. Dzauya Jesu. Itwai kuvhura kwemiromo yedu. Itwai minyengetero yemwoyo yedu. Ngaribatswe neutsvene. Zita raShe iro rakanaka. Ngaribatswe neutsvene. Pautsvene neutsvene. Tichenesei tsvakamire. Tichenesei Jesu pautera hwedu. Tichenesei Jesu pakusagona kwedu. Tikone kusomana zita renyu neutsvene. Tikone kusomana zita renyu neutsvene. Iyeni tsvakamire. Munotsvaka vanokunamata ivo mweya nemushokwayo. Tibatsirei Jehovha kuti patinobata zita renyu tiribate mumweya nemushokwayo. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Tibatsirei sekereke. Patinobata zita renyu tiribate mumweya nemushokwayo. Tiribate nemoyo yakachena. Tiribate neutsvene. Erabashataraba. Dzanamadza. Kuna Mwari vanonzwa. Dzanamadza. Kuna Mwari vanoti zvisingaiti iyemi munoti zvinoita. Dzanamadza. Kuna Mwari vanodzorera tariro painonga isisiri. Dzanamadza. Kuna Mwari vanodavira munyengetero. Ngaribatswe neutsvene. Ngaribatswe neutsvene. Ngaribatswe neutsvene. Erabashatarabosa. Takutendai mutsvene. Tatingarikudzwa zita renyu. Mazita Jesu. We worship you, Jesus. Hallelujah. Muzita raJesu, hallelujah. Ngatidzoke pamberi paMwari mangwanani ano. Mweya mutsvene vari pakati pedu mangwanani ano. Tokumbira praise and worship. Itiimbire kuti chasara panyika ino chasara panyika ino. Chasara panyika ino kunamata. Chasara panyika ino kunamata. Chasara panyika ino kunamata. Icho chasara panyika ino. Kuna
Yesu. Baba vedu vari kudenga mangwanani ano. Mweyamutsene. Vakafanira kurumbidzwa. Vakafanira kunamatwa. Mangwanani ano baba vedu. Mangwanani ano mutsene. Chasara panyika. Kurumbidza zita renyu. Chasara panyika. Kurumbidza imi Jehovha. Mweyamutsene mangwanani ano. Mweyamutsene. Chasara panyika mweyarise kereke. Ngarumbidzwe Mwari uyu mangwanani ano. Nganamatwe Mwari uyu mangwanani ano. Vakatinakira Jehovha ava. Vakatinakira Mwari nemhuri dzedu. Vakatinakira Mwari uyu nevana vedu. Vakatinakira Jehovha. Ngangorumbidzwa mangwanani ano. Anochengeta vana vedu kuzvikoro. Anotichengetedza pakubunda nepakupinda. Mangwanani ano. Jehovha makanaka. Nekuti chasara panyika kunana inzwi renyu. We worship you, Father. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Chasara panyika inokunamata. Hallelujah. Tine dzimwe dzatinombopinda tichishaya kuti tabuda sei. Changosara panyika inokunamata. Hallelujah. Hallelujah. Ngatifarirei mambo Jesu Kristu. Mupiwe upenyu vanotirwira hondo. Patinouya kunoku. Hallelujah. Imwari ngatifarirei mambo Jesu Kristu muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Tinotenda praise and worship baita basa. Masongs amaimba nhasi anga ari very touching. Pane yaimbwa futi namai Mashava yekuti Jesu ndiye buwe redu. Chokwadi Jesu ndiye buwe redu. Takamira kudai dzimwe dzatinosangana nadzo unongoshaya kuti tiri kukunda sei, tiri kudarika sei. Jesu ndiye buwe redu. Ngatirambe tichinamata. Tichakamira kudaro. Let's welcome tichungamidze pastor namama in absentia. Tinovafarira, tinovada nyangwe vasipo. Muzita raJesu. Hallelujah. Tifarire zvakare church board inotiitira zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Ungatora henyu nzvimbo dzenyu. Mangwanani ano toda kutenda kereke tichitenda church board nekuti pamukana wekumira pano. Tichichungamidza vana baba vari pakati pedu. Musha unoremerera uye kana tiri muno tinotoziva kuti kana pakaita chichapinda padhoti munhu umwe naumwe achamhanyira pana baba wekwake kuti ndibvumbamireiwo. Vana baba makatikoshera. Ngatikwazise vana baba muzita nemuropa ramambo Jesu. Tichikwazisa zvakare vana mai vemisha. Hanzi pamba pasina mai hapana vanhu handiti. Ngatifarirei vana mai muzita raJesu. Hallelujah. Regai ndigamuchire Sunday school kuti ikwanise kuenda. Sunday school, good morning. Marara say, good. You may go to your classes. Tokwazisa zvakare matinzi ari pakati pedu nemayouth. Tinokudai mayouth, tinokudai matinzi ari pakati pedu. Mukomborerwe naShe muzita raJesu. Tine ma-items 2 jet. Testimony from Maisuela. Then vachizoteverwa neSunday school. Hallelujah, church. Amen. Ndokwasai mose muzita raJesu Kristu nchiti amen. Ndautenda Mwari nezuva ranhasi. Ndauya kuti ndizotenda kereke pachitiko chakaitika kumba kwedu takashayikirwa nababa. Asi ndoda kutenda kutanga nemunhu waMwari pamwe chete namama kunyange vasipo nekumira nesu kwavakaita padambudziko irori. Ndoda kutenda Mwari nekuti panouya dambudziko unenge usina kutarisa, unenge usina kuzvigadzirira. Asi ndoda kutenda Mwari nekuda kwekereke ino nekuti ndakaona a family in this church. Ndakaona ma-comforters in this church. Ndakanzwa kudzirwa,
nekuti paunenge uchichema unenge uri panguva yekupererwa. Unenge usingangochema chete, pamwe pacho unenge uchitoti saka ndichazvifambisa sei dambudziko zvarauya. But ndakutenda kereke pamwe chete namama nababa nekumira nesu munguva yakaita seiyoyi. Ndigotenda zvekare cell group yedu yekuDelari nekuuya zvekare vachichema nesu pamwe chete. Ndoda kungotenda ndingoti Mwari wekudenga vakuitirei zvakanaka. Nditende zvekare neminamato baba vakaenda vakafamba zvakanaka vakadzoka zvakanaka murodhi musina kumira zvakanaka, asi nekuda kweminyengetero yakaitwa pano ndoda kungotenda Mwari naizvozvo. Mwari vakuitirei zvakanaka muzita raJesu, amen. Amen. Motiregererawo vana vedu munongozva kuti vanhu vari kuuya, rambai muchiombera maoko kusvika vasvika. Rambai muchiombera maoko kusvika vana vasvika. Wahambanati, yeah, wahambanati, oh, wahambanati, siyabonga. Wahambanati, yeah, wahambanati, yeah, wahambanati, siyabonga. Wahambanati. We greet Pastor and Mama in their absentia. Good morning, Professor Nyabaza and Mama Nyabaza. Good morning, church. Our item today is about theme scriptures, where our 7 panelists are going to ask questions about theme scriptures to the departments of their choices. Their choices, not teachers' choices, their choices. The answers are given a time frame. Teacher Linda will be monitoring the time, and Teacher Mama Loveness will be running around with the mic to the department of which the question is directed to. Please note, this is not about to shame anyone or any department. It's about the children. I wish you could see their excitement when we brought the idea to them. The effort they put on practicing and the fun and laughter we had as we were correcting each other. Thank you. Good morning, Pastor. Good morning, church. My name is Anopa Melusi. My question is directed to the choir. Matthew 6, verse 10. May your holy name be honored. May your kingdom come. May your will be done on earth as it is in heaven. My questions are, which year was this verse from? What was the theme? What was the other verse? My question is, which year was this verse from? What was the theme? What was the other verse?
maji yange atautaura itheme ya 2019 theme yacho yainzi kingdom mandate. That is correct. Good morning, Pastor, and good morning, church. My name is Abigail Bishop. My question is directed to the Good morning, Pastor, and good morning, church. My name is Abigail Bishop. My question is directed to the Amapian. First Chronicles 4 verse 10. But Jabez prayed to the God of Israel, raise me, God, and give me much land, but with me and keep me from anything evil that might cause me pain. And God gave him what he prayed for. What was the theme scripture in this verse is from? Which year was it? Pamusoro ichechi vana mabhera ndivana mafikizoni. Ine theme yandoziva ndeye from 2022 tichisvika upano munana June takatowana yatovakwa kusvika mandiropofadzwa if I'm not mistaken. Anything before that, unfortunately. May I say something from? It's just an excuse, say, because these kids are 8 to 9. The theme scriptures were started from 2016, and we had time to research and practice. But anyway, we appreciate you. Thank you so much. Amen. Yaiva 2017, overcoming my limitation. Tichiri mabhira mazuva acho atavabatsira. Good morning, Pastor. Good morning, church. My name is Vincent Marshall. My question is directed to Teacher Amai Loveness. Please tell me the theme scriptures of 2022 and what you like more about that theme scripture. Good morning, church. Regai tipe kuremekedza kwangu kuna mufundisi namama kunyange vasipo. Ndigopa kuremekedza kwangu kuna kuvatungamiriri vedu mama na profesa. Please tell me the theme scriptures of 2022 and what you like more about that theme scripture. Theme ya 2022 hashtag sunungu. Mfundisi vedu vakaitora muna Luke chapter 4 verse 18. Yavakati iwo, the spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me to preach the gospel to the poor, and he has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and recovery of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed. Number 19, inotizoni, to proclaim the acceptable year of the Lord, nekuzivisa gore rashe rakanaka. Chandinofarira pathimu iyi ndiro gore randakakwanisa kutenga my first themed t-shirt yakanzi gore rashe #sunungu.
question is directed to the media team. In which year was creating my own new season? How many verses were given? Please name them. My question is directed to the media. In which year was creating my own new season? How many verses were given? Please name them. It's the 2021 theme. 3 verses. Isaiah 43, verse 18 to 19. Numbers 27, verse 1 to 10. 1 Corinthians 2, verse 9. It's correct. Is directed to the board members. What was the theme scripture of 2018? How many verses were given? Please name them. Yaitaura nezveplanting for greater harvest. Mavhesi rega ndisirei kune vamwe vangu. Ndinongoziva one for now. Ndichasirawo vamwe. Galatians chapter 6, verse 9. Ndongopasawo chimuti kune mamwe board members. Then Mapisarema 126, verse 50. Good morning, Pastor. Good morning, church. My name is Makanaka Charakupa. My question is directed to the ladies. 2020 was the year of unlocking God's grace. Questions. My name is Makanaka Charakupa. My question is directed to the ladies. 2020 was the year of unlocking God's grace. Questions. How many verses were given? Please name them. Fathers, please. I'm thinking it's Isaiah 190. Good morning, Pastor. Good morning, church. Good morning, Pastor. Good morning, church. My name is Amy. My question is directed to the Questions. What was the theme scripture for 2026? How
many verses were given? Please name them. 2016. 2016. One verse. To the mothers, what was the theme scripture for 2016? How many verses were given? May you please name them. Amen. 2016, I think it's exceeding abundance. Pamavhesi zinakusiyirwa namai vakawanda. Akadisipo hangu but ndinoziva Ephesians 3 verse 20. My second question is directed to teacher Mama Rachel. My question is, tell us about 2023 theme scripture and the verse that was given. Thank you, Sisi Anoka. 2023 was until you bless me. Hashtag Kushkamandropa Father. The verse which was given was from Genesis 32, verse 26 to 28. As I was researching with the kids, I was also researching because I started in 2024 in AFM, Rodiport Prayer Center. Thank you. That is correct. My question is directed to Teacher Linda. Teacher Linda, you have been in AFM Good Accord for Prayer Center for a long. May you please round up the theme scriptures from 2026, 2025, and 2024. Yo Nkosi yami. Bengicabanga ukuthi ngi-strong manje hayi. Kuyabheda lana. Utheni sis Amy? Teacher Linda, you have been in AFM Good Accord Prayer Center for a long. May you please round up the theme scriptures from 2026, 2025, and 2024. 2024. I-2024 yayithi chikugara zviya. Okay, believe in the Lord. Hashtag establishment. Kanditika, hey, kuzonyadzisa kwazvo uri mudzidzisi. Then you said what, Amy, 2025 again? Yes. Ndiyo yekutenda kwamabasa ne? Acts of faith. Haiji, acts of faith. Kutenda namabasa. Hashtag kutenda namabasa. Ah, yeah. 2026. 2026 ndobatsibona mama inyabadza. Ngozoti spirit chete. Mweyamtshene hashtag covenant. Covenant of life. Thank you, Mama. That is correct. Teacher My Loveless, Chavanofarira Pa 2022 is the song that was composed
on, it's what? Gore Rashe. Saka vakumbira our special guest, Miss Mashava, to sing with us. Gorerino Rashe hashtag Sunungu. Gorerino Rashe hashtag Sunungu. Gorerino Rashe hashtag Sunungu. Gorerino Rashe hashtag Sunungu. Oh hashtag. Hashtag. Praise the Lord. Tibatsirayo. Hashtag. Hashtag Sunungu. Gorerino. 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 Oh hashtag. Hashtag. Oh hashtag. Hashtag. Oh hashtag. Thank you so much, my Mashava. You can go to your classes. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Sunday School. Mambo vundutsa vanhu vakuru. Vanogona zvekuti nguva inoda kuisira kuna secretary. Hallelujah. Ngatimbombererai mhuri yekwaMulambo iri kutityaira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Hallelujah, hallelujah. Ndanga ndichiti vana ava vari kuedza kuita sei? Haubvumidzwe kubvunza murairidzi. But ndo zvavanga vachiita, but it's okay. Vana vedu, and it is actually quite interesting. Zvakakosha kuziva kuti muri kubvepi uye muri kuendepi uye kuti tiri kufamba takaita sei. Hallelujah. Tine chirongwa chichaparurwa namufundisi manje kana vadzoka chiri kuda kutidzosera panyaya dzekurangarira mascripture iwaya nekurangarira kwatakabva, because we have got a celebration in the making, but handisi kutaura nezvazvo nhasi. Regai ndipo zviziviso zvezuva ranhasi, ruremekedzo rwangu kuna mufundisi namama kunyangwe vasipo, uyezve mangwanani akanaka kukereke muzita raJesu. Amen. So ndorino tiri kuziviswa kuti tine prayer and fasting mangwana, kureva kuti mangwana tiri kutsanya uye tiri kubreaka fast iyi pano pachechi between 5 and 6. Uyai tinamate, uyai tibreke mutsanyo wedu tiri pano, Mwari vachingotiitira zvakanaka. Amen. Chiziviso changu chechipiri chiri kuti icho lunch hour meeting namufundisi acharamba ariko. We call them your daily lunch hour prayer or your daily lunch hour teaching. Please kindly join, tune in for your daily blessing. It's an important thing. Amen. My midweek services edu ariko every Thursday. Please don't miss this opportunity yekumboshumirwa pakati pevhiki. Uyezve ngatingoisai pakalenda tingoitirwa zvakanaka. We meet Thursday iwaya tichingokurudzirwa uye tichikura muzita raJesu. Amen. Mufundisi vanenge vari pano musi weTuesday kubva na9 AM kusvika na3 PM. Vanenge vachida kuvaona makasununguka kuuya panguva idzodzo. However, kana uri pressed for time,
nyasokubhuka at the specific time yauri kuda kuvaona yoreservwa for you, movaona moenda kwamunenge muri kufanirwa kuenda. But however sekereke tinoyeuchidzwawo kuti mufundisi namama they are available any other time of the week. The only thing you need to do is to make an appointment, uonekwawo kuti unogona kuonekwa sei, Mwari vachikudzwa. Amen. Regai Sister Kundai ndiri kujamba chiziviso che all night yeFriday. Praise team inenge iri pano vachipractice for our revival iri kuuya. Regai ndingopawo zviziviso zviri kubva kumadzimai. Madzimai muri kukurudzirwa kubatirana neutungamiriri wenyu pakubhadhara monthly subscriptions enyu e100 rands rimwe chete munhu mumwe chete, kana kuti 100 rand rimwe chete, kureva bepa rimwe chete, 100 rand munhu mumwe chete. Munokurudzirwa kuti mudaro mushande utungamiriri hwemadzimai 9. Uyezve madzimai muri kuziviswa kuti kune Ladies Sunday, uyezve inonzi Family Day musi wa10, kureva kuti next Sunday iri kutevera, kureva kuti vaya vanotengesa pachechi muri kukumbirwawo kuti for this particular Sunday musatengesa. Madzimai vanenge vaine zvavari kutiitira kukitchen uko zvichingoita zvakanaka. Amen. It's only this Sunday, it's a Sunday Family Day. Tinongoriremekedza sezuva redu panapa, Mwari vachikudzwa. Amen. Chiziviso chinotevera ndoda kutaurwa pamusoro peSoup Kitchen. Tiri kuyeuchidzwa kuti program iri kupfuurira mberi, it is still going on. Timu iri kuda kutenda vari kusimudzwa naMwari kubatirana nechirongwa ichochi, uyezve vari kuti mukana uchakazaruka to anyone who wants to partner with this worthy cause, through your monthly financials or through my grocery contributions. Makasununguka kuti mudaro, uyezve vari kutsvagawo mavolunteers vanoda kupartner nawo with this kind of, with this kind of service iyoyi. Tinoziviswa kuti vane desk ravo riri kumashure uko resocial welfare. Vanenge vaita mafinancial contributions avari kuisa kuchurch account, muri kufanira kuisa reference yakanzi Soup Kitchen plus zita renyu, kureva kuti kana ndaisa mari iri maringe neSoup Kitchen ndinonyora kuti Soup Kitchen Nyabadza, Soup Kitchen Nengi, zvigoita zvakanaka. Amen. Regai ndingoti there's things that are happening soon, right? Tine revival iri kuuya. Hallelujah. Amen and amen. We have a revival. Hallelujah. Revival vanhu vaMwari, revival yokusimudzirwa, revival tichiitirwa zvakanaka, revival tichikurudzirwa. Hallelujah. Tine revival yatinayo yemadzimai 14 to 17 May. Amen and amen. Posta racho ndo riri papapo. Hallelujah. Tinenge tine vasharukwa pakati pedu zvigotiitira zvakanaka. Let's get boosted. Ipapa pakati apa pa second quarter egora apa. Time yacho yatataurirwa yekuuya pano it will be 6 p.m. to 8 p.m. Kureva kuti vanototanga kusvika pano vanotanga kusvika pano na5:30 zvichigotiitira zvakanaka. Amen and amen. Hallelujah. Sekereke tiri kuyeuchidzwa kuti we have Holy Communion musi wa24 May, kureva kuti vanoshanda kumuviri washe ndapota zvangu gadzirirai zvichingotiitira zvakanaka. Now at this church we pride ourselves in our social media outreach, in the things that we do on our social media platforms. Zvazvanyanya kunakira mazuva anaya ndezvokuti hatisi kungoenda chete. Whatever we are doing, it's actually bringing money to the church. Kureva kuti kuenda kwako iwewe ipapo nekufamba kwako kunobatsira kuti kereke iitirwe zvakanaka. Amen and amen. Hallelujah. Amen and amen. Invite someone this coming Sunday. Chingowana unoya naye, bring a friend, bring a member, and bring a neighbor. Zvigotiitira zvakanaka. Amen. Kune vari kubvisa ma pledges our building fund.
you can actually send them directly kuaccount iri maringe nebuilding rino iri kana kuti nepurchase yebuilding ino iyi, and account number yacho ndo iri papo. Unoisa account name yakanzi FM Rudaport Prayer Center, the account number iri papo ndeyekuabsa nebranch code wotransfer mari yako directly ikoko. However, you can also bring it through the church account, but kana waunza through the church account, ndapota zvangu nyora kuti building fund nezita rako. Amen and amen. Ndine zvandanga ndichimboratidzwa kumashure ukoko paine munhu akatransfer mari kuisa muchurch account, ndokubva yanyorwa kunzi tithe plus building fund. Saka hatichaziva kuti patithe yamakabvisa yatiri kuendesa kubuilding fund imari yatiri kusiya kuchegumi chenyu imari. Apa panga pasina kuiswa zita, saka hatigoni futi kukufonerai kuti tizive kuti munhu yeye ndiani. Saka tinokurudzirwa. Do you know kuti this is one of the things zvandava kutodzidzawo at the old age, zvandava ndisina kudzidziswa ndichikura, zvekuva very diligent panyaya dzemari. Pamari ukasaita diligent to the last cent, zvinogona kukunetsa muupenyu. Izvozvo zvokugona kunyora kuti mari yangu yaenda up, iyaenda up, iyaenda up. It's actually one of the things that can actually bring financial stability muupenyu hwemunhu. Amen and amen. Ndangoti ndipfuurewo neko ikoko ndichingoedza kukurudzirawo mumwe munhu kuti zvitiitire zvakanaka. Amen. Meetings atiinawo mayouth ese muri kukurudzirwa kuti musangane pano musi weSaturday 9 May na 2 PM mune zvamuri kuronga zvenyu zvamunenge muchiita pano, so you need to meet here na 2 PM. Vana baba vese muri kukurudzirwa kuti musare behind after service. Ndofunga tinongoenda patinosanganirana paseri apo zvichingotiitira zvakanaka. Hama munashe tiri kukurudzirwa kuti ngatimboitai ma-items. If you have a testimony yezvawakaitirwa naMwari kana uine song yauri kuda kuimba, uyai tingozevezerana toita munhu vanhu voya voita ma-item. We know God is doing zvinhu zvakawanda, uyai tipupure nekuti ndo pane kukunda kwedu. Nai ndisati ndapa zviziviso zvinotevera, regai ndingopawo some additional zvandapiwa. Of course, most of these are coming from the finance team, so please ngatisei mareference edu kana taita ma-electronic transfers kuitira kuti vari kuallocata mari dzacho vazive kuti vanodziallocata sei. Izvozvo it's very fundamental to every accounting principle yekuziva kuti mari yabva apa, yabva kuna nhingi yaiswa apa, yakabva kuna nhingi yanga iri yepurpose iyi, zvigotiitira zvakanaka. Tiri kuziviswa kuti tichine makalenda, vasinawo vari kumada munongoenda kuinformation desk kumashure uko aripo tichinavo, so you can get one for yourself, zvichingotiitira zvakanaka. Uyezve pane vanhu nemazita asinga vasati vakuzivikanwa nevanhu vekufinance. Kana ndiri kuti kuzivikanwa zvinongorova chete kuti not kuti you are not appreciated, but kungoti hamusati mamonyanya kutamba mese. Vamwe vakauya 2024, vamwe takauya 2025, pane vakauya 2016. Ivavo obviously vanozikanwa nemunhu wese, especially neteam irori. Saka vane mareceipt avainawo. Please, kana uine chawakabvisa financially, please go and get that receipt. It is important. Amen. Ndaudzwawo kuti Town Cell Group, can you remain behind after service? Ndambobvunzwa kuti vanosanganirana kupi, zvikanzi vanokuziva. Kurova kuti Town Cell Group kwamunosanganirana kuya kwamuri kunosanganirana. Amen. Regai tingokurudzirana kuti pano tinobvisa zvipo nezvegumi, takaitirwa zvakanaka uye tine rombo rakanaka. We can pay our tithes and our offerings nenzira ina dzakanyorwa papo. You can actually do an EFT, you can do my deposits, you can transfer. Uyezve you can do my EFT, my deposits, you can pay during the service, or you can use my swiping machines edu ari kuinformation desk kumashure uko, zvigotiitira zvakanaka. Regai ndingopedzisa ndichiti vaenzi pamuri kumhoreswa soon after service mundionewo pakanzi connecting lounge apo, tisangane ipapo soon after service if you are a visitor. Regai ndidzosere nguva kuna mai Mulambo. Mwari vachikudzwa. Amen.
Hallelujah church. Amen. Tine vaenzi here vatanga kupinda nesu muzuva ranhasi. Do we have visitors who are here for the first time? Hallelujah. Ushers, vabatsire vauye kumberi. To all our visitors, can you please stand up and come to the front? She Jesu vari pano. Tina namo. Ishe Jesu vari pano. Tina namo. Tina namo. Tina namo. Hallelujah. To our visitors, do we all understand Shona? Mama, do you understand Shona? You and the baby? All right. You all understand Shona? All right. Tinokwazisai pano paRodport Senda na Pastor Jirije Namai nasi havapo asi muuye next week vanenge varipo. Mama, we greet you in the name of Jesus Christ. Pastor akekho namhlanje, but next week azobakhona Stella Wilfred. I'm going to introduce myself first. Ndichazi introduce amozongo follower the same protocol. More to without my invite kwa Zita. Muri amai here, muri sisi here, muri baba, muri buti. Ma invite kwa nani? Kana kuti makaona poster or makaona pa social media. Mauya zvachose here kana kuti mangoti vhizitira zvanhasi chete asi tinokumbira kuti muti mauya zvachose and mudzoke futi next week. Inini ndinonzi Mai Mulambo, ndinopinda pano pa 2016 ava nedecade kupinda pano. Ndinogara uKapiso, ndina baba Mulambo nevana vatatu. Hallelujah. Hallelujah. Ndikufara kuva pano muzuva ranhasi. Zita rangu ndinonzi Faina Zavari. Ndainvitwa namai vangu mama Mai Prim vakagara paNandi. She has been inviting me kuti ndiuye kuchurch, I think for almost like 3 months now. But now that I'm here today, I think ichange chibata tese kubva nhasi kusvika amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngithanda ukubulisa umfundisi umama nobaba in their absent egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngibulise the fivefold ministry and the protocol observe egameni likaJesu Kristu. Amen. Okhulumayo ngumamthembi. I've got 3 children. Ngize lapha ngoThokozani Bhebhe. Abantwana bakabhuti wami Charity is also present worship here e-AFM. Mina actually I'm not a visitor as such because I was baptized e-AFM on 2021. I was baptized, no, 2002. I was baptized e-AFM as him under Pastor Matunira. So then mangize South Africa, then ngabuya ngazo fellowship ngasekwelinye ibandla, but for now I came to visit ekhaya because AFM is the home, but I'm fellowship somewhere else egameni likaJesu. I'm so blessed to be here. Thank you so much. God bless you. Amen. Amen church. Ndofara zvikuru kuva pano. Inini zita rangu ndinoitwa Emmanuel Jim. Ndainvitwawo naamai vangu vakagara pakona pawo.
ndoitawo pandiri ndekuti ndiri mushandi wemuconstruction, saka ndine masaitsi akati wandei kutorera keni pane imwe ichange iri parodport, saka ndiroimbawo kuti mazuva ane ndiri pashandira parodport muchange muchibatawo neni ndiriwo panapa, asi mukanoona ndati zii nendaendawo kune imwe saiti notenda. Haleluya church. Iriruza kufara kwambiri pechechi chikumwanisa imese. Inini ndoitwa ngoma yezvinhu zvedzingo. Ngati panapa ndaingationa mabongo akagara apa. Last time ndakambouya kwati vazhinji hatina kusangana. So uku ndokutouya kuchechi. Amen. Thank you so much for coming. Mapepa makabata ayo one racho it's a brochure rakanyorwa history yechurch, where we are coming from and where we are going. Then the other form you just fill in your details, then mopama ashas kana kuzoisa mu offering basket times the offering. Then after service you can meet our church secretary sekutaura kwavamboita apo pakanzi connecting lounge avatori time. Thank you so much. You may be seated. Hallelujah. Time yandapiwa yakwana, ndoperera pano. Tinotenda nekundipa mukana muzuva ranhasi. Tisati tabva pano, nguva yamamakamirira yamunofarira. Aiwa, kufara hangu mimba yaMwari. Handifungi kuti vanozomhanya zvakaita vamagwenzi. Handifungi kufara hangu. Mati sekuru. Alright, hanzi nasekuru nhasi pamulambo ngavamhanyi. Ngavateerere vanhu vakuru vachitaura. Yes, I greet you in the name of Jesus Christ, Baba Mlambo, you are loved. Tine vana 3. Baba ava ndavaziva ndagara navo for 21 years. Ndavakavaziva for 23 years. Ndakavaziva for 2 years ndisati ndagara navo. Saka pachanzi ma 20 years. Tine tiripo. Kufara head. Tine vana vedu vatatu, Destiny ari kuyouth but hapo, na Diana ari kumateens, na Daliene. Vazhinji havazivi kuti anonzi Daliene. Anonzi Daliene, asi pipingi nickname. Saka takakavha kwese kuma-youth, kuma-teens, neku-Sunday school, tapedza. Kufara mimba yaMwari. Takasimuka tese enda kusiva nguva kuna mushumiri wanhasi. Moyo wangu fara zako utamanu oseiro ranaka Yesu akadishapa iye waka jititiza kuridano kuteura Yesu akadishapa
baba tinongoenda pamberi pamwari makatendeka ishe wemasimba ose maita yenyu mutsvene nezuva ranhasi ishe wemasimba maita yenyu muchinda werugare muchinda weruponeso taungana zvakare gwayana yekumusoro kudenga taunganira imi mutsvene wamasimba munazvo zvekutaura kwatiri mangwanani ano mutsvene tinokupai moyo yedu mangwanani ano jehovha torai nzvimbo yenyu pakati pedu ishe wemasimba imi makati munhu ararame nechekudya choga asi neshoko rinobuda mumuromo wenyu mutsvene tagadzirira kunzwa kwamuri baba taurai sezvamunoda pakati pedu zarurirai moyo yedu mutsvene werugare kuti tigone kugamuchira kutaura kwenyu mutsvene mutivandudze mutigonere mangwanani ano baba tinokupai mbiri tinokurumbidzai tinotenda nekutendeka kwenyu baba tichiti rakanaka iro zuva ratakatenda kwamuri mutsvene waisraeri iro zuva ratakawanirwa ruponeso mangwanani ano tinoronga mesiya mangwanani ano tinokutendai nekuti muri mwari munogona mutsvene muri mwari vasingakundikane wamasimba ose tauya kuwandudzwa nemi mutsvene tauya kusimbiswa nemi baba tauya kuchingwa cheupenyu mutsvene nekuti ndimi mune mashoko eupenyu mwamasimba wose tinokutendai maita yenyu mangwanani ano ishe chitorai nzvimbo yenyu pakati pedu vano ndevenyu mutsvene chindishandisaiwo mangwanani ano semudziyo wenyu wakafanira pandinoshama muromo wangu mutsvene ave mashoko anobva kwamuri mutsvene werugare akazadzwa neukuru hwenyu ishe wemasimba mweya mutsvene tinokutendai maita yenyu mambo jesu maita yenyu mutsvene simudzirwai mangwanani ano baba receive your honor, receive your place, receive your rightful place of honor in our lives, oh God. Oh Holy Father, we worship you, we honor you, we exalt your holy name, O Spirit of the living God. Muzita nemuropa ramambo Jesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you so much, praise and worship. Hallelujah. Hallelujah. Rokugamuchirai mose muzita nemuropa ramambo Jesu. Hallelujah. Tinongoda kutenda mwari wedu vakanaka vatiwanira mumwe mukana zvakare wekuti tive mukati meimba yavo. Hallelujah. Hanzi unoona vadzidzi panenge pane nguva yekuti vanhu vakanga vakuzvitsaura pana Jesu. Jesu akavabvunza kuti saka makuda kutizawo here zviri kuita vamwe. Akati, where can we go, O Lord? For you have the words of eternal life. Mangwanani ano toda kungotenda mwari nemukana wavatipa zvakare kuti tiuye mumbiri yavo. Ndinoda kungokwazisa baba vedu namama in their absentia. Ngatingovagamuchirai muzita nemuropa ramambo Jesu. Hallelujah. Ndinokugamuchirai vatungamiri vose vari pakati pedu newese angogoneswa nenyasha dzaMwari. Dzingori nyasha kuti tive mukati meimba yaMwari mangwanani ano. Ngatingovapei chipo chekutenda nekuti ndiMwari vakatendeka nguva dzose. NdiMwari vanongotirindira nekutigonera muzita nemuropa raJesu. Amen. Ushumiri wedu wezuva ranhasi tichauona kubhuku yaHebrews chapter 11 verse 1. Asi kana tichikwanisa kuiratidza in the translation Amplified Classic zvingatiitira zvakanaka. Ndingangoti ndaka-approachwa nababa vachingoti ndishumiriwo mukati mezuva ranhasi. Ndine message yakangotsimidzirwawo naMwari pamwoyo pangu. Yandapa title yekuti Be Rooted in Faith. Hallelujah. When I looked at this title, when it was impressed in my spirit, could be rooted in faith, there are three things that immediately stood out for me. One of these things was faith. Then I also saw that there is a rooting that is required. When I looked again at this title, I also saw that it is an invitation. It is an invitation to be rooted in something big. It is an invitation to be rooted in something that is outside of this world. An invitation to be rooted in faith.
I know when we talk of faith, it's a word that we are accustomed to hearing. Kuti titova mukati meimba yaMwari mangwanani ano. It is a testament of our faith. Kuti tinaye watakatenda maari. Tinaye watinovimba naye kuti takatizira neupenyu hwake kwaari. NdiMwari vanonzwa, NdiMwari vanopindura. Wakaona vanhu vanenge vachifamba kunyangwe vari kunze uku. Vachiona nhasi svondo panze pakazara mota pane vanhu vari kufamba. Vanongotenda kuti vanhu ava vane kutenda. That's the outward appearance that it gives. Kuti pane kutenda kwaunganidza vanhu ava. Vaunganiswa nekuti pane chavanotenda vose chatibvisa mumwe nemumwe kumba kwake kuti tigosangana pano mangwanani ano nekuti tinaye watakatenda wamaari watakaziya kuti ndiye muridzi weupenyu uye ndiye atiunganidza mangwanani ano. Ndopakabva title yedu kuti be rooted in faith, which is echoing an invitation to be rooted in that faith. Ndisati ndapfuurira mberi ndichangokumbira vashumiri vaverengi veshoko kuti vativerengere muzita raJesu. Haleluya. Zvinokutenda ndiko kuva nechokwadi chezvinhu zvatinotarisira nechiratidzo chezvinhu zvatisingaoni. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Amen. Thank you so much, Maitabas. Ishoma simba ose vakuropafadzei. Ndichada kungoidzokorodza in the Amplified Classic. Inoti, now faith is the assurance, the confirmation, the title deed of the things we hope for, being the proof of things we do not see, and the conviction of their reality. Faith perceiving as real fact what is not revealed to the senses. Hallelujah. Hansi zvino kutenda ndiko kuva nechokwadi. Hallelujah. Let's just break out this definition here, faith. Hansi kuva nechokwadi, it means you are convinced. You are absolutely sure. It is not a state of mind ekuti maybe or perhaps kana kuti ndiri pakati nepakati, but it is a full conviction. I am 100% convinced. Hansi kuva nechokwadi. Kuva nechokwadi about what? About zvinhu zvatinotarisira. Hallelujah. Ndinodavira kuti mangwanani ano zvatauya muimba yaMwari, tese tinacho chatakatarisira kubva kuna Mwari. Mumwe ari kuti marriage yangu iri kunetsa, iri kurwadza, iri kuvava, baba ndoda kuona ruoko rwenyu. Mumwe anogona kuti utano hwangu ndaane nguva ndichimanikidzika, hongu ndiri kunamata baba, hongu ndiri kuita zvamuri kutaura, asi zviri kunyatsa kuramba kuti zvibatane, ndiri kungomanikidzika. Haleluya. Mumwe anoti basa remaoko chairo, ndakagara handizive mwedzi uchipera inenge iri nguva yestress isingatoite, nekuti ndakatarisa kunze uku ndiri kuona kuti vanhu vari kuretrenchwa. Pandiri kuedza kutsvaga basa racho ndiri kuona kuti zvakaoma, hapana kana chiri kumbopindirika. Haleluya. Angave muteenager achiti ndiri kunyora matric this year, baba ndiri kuda kupasa. Mateenagers achiti takagara namutungamiri wedu takati we are going to set our goals, asi pabuda mamarks apa, I am further away from those goals. Asi Mwari ndoda kuti ndisvike pamagoals ayo atakaseta. Saka chatiri kuona ndechekuti tese takatarisira. Kunyangwe kutarisira kwedu kuriko kwakasiyana, asi mumwe nemumwe ane chake chaari kuti baba dai mandinzwirawo nyasha, dai mandinzwirawo ngoni pamwaka uno. Saka kutenda kuri kubva kwanzi kuva nechokwadi nezvinhu zvatakatarisira. Haleluya. Saka kana takuti kuva nechokwadi nezvinhu zvatakatarisira, zvakureva kuti pandatokumbira kuti baba ndaneta neurofa, ndakuda basa remaoko, ndakutotenda kuti zvatoitika, nekuti ndiri kana ndakufamba mukutenda zviri kunzi ndine chokwadi nezvinhu zvandakatarisira. Handisi kumirira kuti zvitange zvaonekwa nemeso, nekuti kana takutaura nhau yekutenda haishande nezvinhu zvinooneka, nekuti kana yanguva yekuti zvakutooneka hapasisina rumu yekutenda.
nekuti kutenda kunoshanda in the realm of the spirit. And also patiri kuona kuti pakutenda ipapo hanzi kuva nechokwadi nezvinhu zvatakatarisira. It's in the here and now. Faith operates in the present tense. Haisi kuti zvichazova, haisi kuti negore rinouya. Gore rinouya ringazongova nguva yekuti zvichazozadziswa panyama. Asi pamweya zvinenge zvazadziswa right now, in the here and now. Faith operates in the present dimension, in the present tense. That distinction is so important. Kuti patinonyengetera, pamwe pacho tinenge tisapere simba, takanzwisisa kuti patanamata patanyengetera, ndabva ndatenda kuti ndazvigamuchira. Shoko raMwari rinoti hanzi pamunonyengetera, tendai kuti mazvigamuchira, kuti mugozviona. Haleluya. Saka tinotanga tazvigamuchira mumweya wedu, kuzoonekwa panyama zvino kwangova kuzadziswa, asi kutenda kwako right now, here and now, pawanamata wadurura mwoyo wako kuna Mwari kuti Baba, I want to break through in this area, zvatozadziswa. Saka taakumira pakutenda ipapo kuti Baba, kana matozadzisa kwangova kuzongoti zvichingooneka, handichabva pastanza iyoyo yekuti Mwari wangu vakatondiitira. Haleluya. Hanzi uye nechiratidzo chezvinhu zvatisingaoni. Faith does not operate in the sense world. It is not governed by our carnal senses. Kuti ndazviona here, ndazvinzwa here. We operate in the realm of the spirit. Asi kana Mwari vatinzwira nyasha kuti pandiri kukumbira ipapo vanogona kuzarura meso angu kuti hongu ndatenda kuti ndatotava nacho, asi onditendera kuona mumweya zvinhu zvandakatarisira, zvinhu zvandakamirira. Haleluya. Zvotisimbisa pakufamba kwedu pakutenda ikoko. Haleluya. Ukatarisa the second word as we break down this title, iri kutaura about rooting. When we think of the word rooting, it means to be rooted is to be anchored or to be established in something. And this rooting gives the stability, it gives the strength. Tingashandisa mufananidzo wemuti. Kuti muti paunokura unoita midzi dzinodzika down into the ground, into the soil. Hallelujah. Unoona kuti kunyangwe mhepo yakazovhuvhuta sei, kunangwe mvura yakazanaya sei, muti unenge une midzi dzakanyatsa kudzika pasi, hauviri pasi. Macyclone anouya, mvura zhinji dzigouya, mhepo zhinji dzigouya, asi iwo unoramba wakamira. Nekuti une root system iri established, une root system yakadzika pasi. Nesuwo sevatendi patinorarama muupenyu tine matambudziko anotivira muupenyu. Wekuti kana tisina a root system, ndekuti dambudziko parinouya rinotivira pasi takatadza kusimuka. Asi tiri kunzi be rooted in faith, be rooted in something deeper, something that is beyond you. Nekuti voishavana kutiwanzira kuti in this world you will face trials, you will face tribulations. Haisi any if, it's a reality of life. But pari kuzouya that challenge, are we ready for it? We might not know when it will come, but our faith will be tested at some point in time. And kuti tigogona kuramba takamira, ndokunge tine maroots anenge akadzika. Hallelujah. Unoona bhuku raMwari rinotaura kuna Efeso chapter 6. Hanzi put on the whole armor of God, that you in the day of evil you may be able to stand, and having done all, remain standing. Hanzi in the day of evil. It's already anticipating kuti that day is gonna come. Asi parinouya, the goal semutendi ndere kuti ndinoramba ndakamira. Hanzi so that you may be able to stand uchirwisa zvinorwisana neupenyu hwako, uye mushure mezvose ugoramba wakamira. Hallelujah. Saka unoona kuti when we are rooted in Christ, it's something that brings emotional stability. Kunyangwe dambudziko richita kunge hombe sei, but there is just a subtleness, there is just a confidence
that comes upon you, that centers you, kuti haupererwe, haurase tariro, hauti Jehovha zvazvadai ndichazvigona sei, asi pane chinongokudzikamisa nekuti unenge uri rooted in this faith. Hallelujah. It also gives endurance. Hallelujah. Mamwe matambudziko atinoshangana nawo mupenyu, matambudziko ekuti mamwe acho akada kudhonza nguva anodhonza. Hallelujah. Mamwe anoti anoya nguva diki zvopfuura, but rimwe nderekutoti ya come rain come thunder, unenge ungori mutsimba uchiti gomo iri ndaneta kurikura, riri kurema, riri kurwadza. As when we are rooted in faith, it gives us the mental strength, it gives us the endurance that we can sustain those prolonged period of hardship. Zvichirwadza kudaro, asi pane chinenge chingori mauri that is just pulling you forward. Chichiti hatipererwi, tinoramba tichitenda, hatirase tariro, nekuti Mwari uyu atakatenda maari ndiMwari mupenyu. Hallelujah. Unoona Colossians 2:6-7 achitsanangura about this rooting. Anoti, as you therefore have received Christ Jesus the Lord, so walk in him, rooted and built up in him, and established in the faith as you have been taught, abounding in it with thanksgiving. Hanzi zvamakagamuchira Ishe Jesu, chifambai naye, chiraramai maari, chidhipendai maari, kuti nisha hapana chandinogona kuita ndiri ndoga. Imi Mwari makasatondibatsira, ini ndatoparara, nekuti handina plan B, ndimi plani yangu yose, zvekuti zvakagomera nekurambira pamuri. Then I have no other option. Hanzi chifambai maari, trusting in him, depending on him, seeking his counsel. Kuti God, apart from you, I can do nothing. Hapana chandinogona kuita ndiri ndoga. John 15 anoti, I am the vine, my Father is the vine dresser, and you are the branches. And every branch that remains in me shall bear much fruit, because it is connected to the source of life. It is connected to the vitality of all things. Ndiyo rooting system yatiri kutaura kuti when you are rooted in faith, when you are rooted in Christ, you are able to bring forth much fruit. Hallelujah. Hallelujah. Now that we have defined these key terms, be rooted in faith, how do we get to more faith? I say more faith deliberately. Nekuti shoko ra Mwari rinotudza kuti to each of us, he has given us a measure of faith. Ukatarisa kuna 1 Corinthians 12:9, inoti of the gifts of the Spirit. Faith is also a gift of the Spirit that has been given to us. Saka the starting level for faith we already have. Nekuti Romans 12:3 anotiudza kuti all of us has been given a measure of faith. Patiri takatogara kudai tese tinotori nekutenda. Asi chinozotisiyanisa ndechekuti mumwe ari kuoperate at a higher level of faith. Mumwe ari kuoperate at the very basic level of faith. Mumwe kutenda kwake hakusati kwavakika, hakusati kwakura munashe. Asi all of us, we have a measure of faith. This is a gift of the Spirit that we have been given by God. And we say, God, we want more faith. We are professing that we want to see your work in our lives. We want to see the manifestation of your word in our life. So how do we get to that more faith? Nekuti turikutoti pekutangira tese tinaro. The foundation level, the starting level, each and every one of us tinayo. Chazongosiyana ndechekuti tiri kushandisa kutenda kwedu here kana kuti hatisi kushandisa kutenda kwedu. Hallelujah. How do we get to that faith, that more faith? We need to spend time in the word of God. Unaona shoko ra Mwari rinoti, faith comes by hearing, and hearing by the word of God. I know mashoko atajaira kuti tinonzwa. Hanzi kutenda kunouya nokunzwa. Uye nekunzwa shoko ra Mwari. Zviri kureva kuti faith does not grow passively. Faith is an active pursuit. Hazvirevi kuti ndinoita mutendi wekuti panovhurwa bhaibheri ndopandinorinzwira muchechi.
The next time I'm going to open the Bible or see this Bible is when I come next week Sunday again. No. Kuti tikure pamweya, tinofanira kugara mushoko raMwari. Faith is an active pursuit. We need to be intentional about growing in our faith. Hallelujah. Hanzi kutenda kunouya nokunzwa. Uye nokunzwa. Ugonzwa zvakare shoko raMwari. Zvinoita kunge dzokorodzo. But this phrase is trying to reveal a critical truth. It is trying to reveal layers of depth and meaning. Kuti this faith is operating at 2 dimensions. Hallelujah. And the faith comes by hearing. The first hearing, we are hearing with our ears. It is in the sense world. Tanzwa mfundisi vachiparidza, tanzwa sermon ichiparidzwa, zvapinda munzeve dzedu, zviri in the mind. But we need another hearing that is going to move that word from the sense world, and the word is quickened in our spirit. Saka tiri kuti faith comes by hearing, and hearing by the word of God. We want that word in our spirit. When God reveals his word to us, hallelujah. The entrance of his word brings light. It shines in all the dark areas in our life. But that light opens up when we get the revelation. No patiri kuti our hearing, Lord, let it move kuti kusangova kunzwa kwekuti shoko raparidzwa, but ngaripinde mukati memwoyo wangu. Ndo pamwe pacho pekuti patinonamata toti Mwari, ndarinzwa shoko renyu, asi handina kurinzwa. Ndarinzwa shoko renyu, I don't know if that makes sense. Asi handina kurinzwa. Nokuti I want it to be heard in the depths of my spirit. Because kana richinge razarurirwa, that is where transformation begins. Ndo paunotanga kuti wakuona kuti wakushandurwa maonero ako eupenyu, wakushandurwa manzwisisiro ako eupenyu, wakutanga kuona things in a different dimension. Nekuti Mwari vazarura uyera huri mushoko ravo, Mwari vakuzarurira the riches of glory that is hidden in his word. So it is, must be our pursuit. Hallelujah. Kuti we want this word. Kuti ngarirege kugumariri knowledge. Rakava knowledge haritibatsiri. In the day of trouble haritibatsiri. Asi rakava a revelation word. Then I know kuti kunyangwe zvakaoma sei, my God will supply. You cannot convince me otherwise. Nekuti Mwari ndakaona shoko ravo richirarama. Nekuti rava neupenyu mukati mako. And it anchors you kuti come what? Chokwadi chandakazarurirwa chinorarama. So we want to get to that level. So when we are saying faith comes by hearing, and hearing by the word of God, it is an iterative process. It's a process that continues to repeat itself as we seek to understand the riches of his glory. Hallelujah. When we hear the word of God, we need to seek to understand kuti Mwari zvinomborevei, zvamaparidza zvinomborevei. Unoona shoko raMwari kuna Mark 4 pa 24 to 25. Rinoti, then he said to them, be diligent to understand the meaning behind everything you hear. For as you do, more understanding will be given to you. And according to your longing to understand, much more will be added to you. For those who listen with open hearts will receive more revelation, but those who don't listen with open hearts will lose what little they have. And according to the measure that you apply, that me applies. Zvirirwa kuti sedunga munhu, according to your longing to understand. Zvirirwa kuti pakutenda patori nebasa rekuti isu sevatendi to an extent will determine the level of faith that we are operating at. Because shoko raMwari rikuti according to your longing to understand, the desire that you put at it. Kuti Mwari, I'm so hungry. I want more. I don't want to settle for surface level faith. Asindiri kuda
kuda mabhonzo emweya, ndiri kuda nyama yomweya. Handisi kuda kuva muKristu anoramba achingonwa mukaka kuti ndane 10 years ndichinamata asi ndichiri kungoda mukaka. I'm supposed to grow kuti ndakuda zvakakora zvomweya, ndakuda mabhonzo emweya. Hallelujah. And answer according to our longing to understand. So we determine the level of faith. Nekuti shoko raMwari roti, those who hunger and thirst for righteousness, they shall be filled. Vane nzara, vane nyota, nekururama, vachazadzwa. Nekuti Mwari havazoite kuti that need irambe yakadaro, that desire irambe ingopera yakadaro, vasina kuti vaimite. Hallelujah. Amen. Ndinofarira Paul wakatarisa kubhuku yaActs 17. Paul anotsanangura about the two churches. He was drawing a comparison that he preached to. Anoti paakaenda kuchurch yevaThessalonica, he spent 3 days with them. He is trying to reason with them. It's like he is negotiating the word of God with them. They were not easily receptive. Moyo yavo yakanga yakaita kakuomarara. Kuti pari kuparidzwa shoko hazvisi kubatana, hazvisi kuita sense. Anoti he spent so much time. He's trying to convince. He's trying to reason with them. Kuti vagone kugamuchira shoko iri. But wakazotaura ona paanotarisa nechechi yekuBeria. Anoti these ones were fair-minded. These ones were receptive of the word. They had open hearts. Vaiti vanzwa shoko, vanoenda kumba kwavo. Woti Pauro aparidza nezvakati. Ndizvozvo here zvataurwa naPauro. Shoko raMwari riri kutsimbira here zvataurwa naPauro. Pauro haana kutsveyama here, haana kurasika here, vachisecha magwaro vari voga kuti vanzwisise kuti shoko randaparidzirwa Mwari ndiroro here. And in that pursuit vachitobvunza kuti Baba, nesituation yangu iyi ndinozvifambisa sei? Apa pandiri Mwari pakamanikana, ndinopabuda sei? Shoko renyu rataura kuti hanzi by so doing they grew in their faith, because they took it upon themselves kuti kana ndichinge ndarinzwa hazviperere ipapo, but nyaya iyi ndeyedunga munhu, ndeyangu naMwari, kuti I want him to reveal himself to me. Voenda vonotsvaga vega magwaro. Hanzi daily they will search the scriptures. Unobvona shoko raMwari rinoti kuna Joshua, this book of law shall not depart from your mouth. It's easy to say it, asi kuzvirana mapamwe pacho tinotoda nyasha. Nekuti ndipo pane promise yesuccess yedu, ndipo pane promise yeprosperity yedu. Unonzwa Joshua achinzi, this book of law shall not depart from your mouth, but you shall meditate on it day and night. Day and night. Then you will be careful to do everything that is written according to it. Then you will make your way prosperous. Who is making your way prosperous? You will make your way prosperous. Nokuti, you know the right thing to do. When Chivi is knocking at my door, sin is crouching at my door, ndicharangarira kuti shoko raMwari rinoti, then I will turn away. Then I will run away from sin. Nekuti ndaane shoko raMwari. And now I'm making my way prosperous. Nekuti the Spirit will remind me of what I know. The Spirit will remind me, He will quicken that word. Kuti remember that word. Remember shoko raMwari. You cannot get into that sin. You cannot do this thing, because the consequences will destroy your family. The consequences will destroy generations. You need to stay away from this, and you will run away from it. And you have made your way prosperous. Hallelujah. Saka sevatendi patiri kurarama. I know we are so mindful of looking after our physical. Kuti kuseni breakfast. Let me eat breakfast. Andigone kutanga zuva 10 o'clock ndinenge ndatofenda. Kana ndisina kudya. Ekera ndidye bota rangu. Oro mazai whatever ndatora breakfast yangu. Asi pandiri kutwa take care zvepanyama. Ngandirangaridzwe. What about my spiritual breakfast? Ndatorawo here chikafu changu chomweya. Pandadya lunch yangu, yes, ndadya sadza rangu, whatever the case may be. Ndatorawo here lunch yangu yemweya. Pandadya supper,
What about my spiritual dinner? Nekuti we are spirit beings. Hatirarame nezvepanyama zvoga, asi tinorarama nemweya. The same attention that we give to our flesh, much more is required for our spirit. Nekuti we are spirit beings. Hallelujah. Amen. Saka zvakureva kuti we need to be intentional. Hallelujah. About how we spend our time. Nekuti pursuing faith would demand of our time. It would demand our time because we need to be intentional. I don't know if any of us have ever felt kuti you wish you had more hours in a day, because there's so much things that needs to be done. There is so many competing priorities. Ekuti pamwe pacho tinogona kupama excuses ekuti basa rakawanda, ndazoita chi nechi. And we neglect to look after our spirit men. And we neglect to look after our inner men. But Mwari ngavati batsire that in the midst of the chaos, in the midst of the competition for our time, we are able to choose the better thing. We are able to make better choices that grow us in our faith. Unoona Martha achicomplaina kuna Jesu. Mary aita decision yekuti Jesu zvavatouya mumba mangu handichatovarege. Ndina muchinda werugare, muchinda woruponeso ativhakachira. Saka handichanoite kuti ndimhanye ndichibika, asi kuti ndinzwe chingwa cheupenyu, the unperishable food. Asi unoona Martha anouya atori bhita, akatotsamwa, akatobopa, atori nemamutu kuti Jesu muri kurega Mary akagara patsoka dzenyu sei? Hamusi kuziva kuti pari kuda kubikwa, ari kundiregerera kuti ndibike mega. But look at the response that Jesus gave. Martha, Martha, you worry about so many things, but only one thing is needful. And Mary has chosen the better thing, and it will not be taken away from her. She chose the riches of the glory of God. Achiziva kuti ndakadya chingwa chepano panyama, mangwana ndinenge ndichida futi achigutise unto everlasting. But I need the bread of life that sustains me unto everlasting. Zvakureva kuti we need to be intentional about how we spend our time. I was really surprised the other day. I was reading a research paper talking about the internet penetration. Kuti in this country we have high internet penetration rates. And you're finding kuti about more than 80% of the time people are spending on the internet. But wakazona the productive use of that internet, it was scary. 10% and less. The bulk of the time was spent on entertainment. As we come back and we say, "Hatina nguva," we have no time to spend in the word. And yet we are spending on things that are perishable, things that do not sustain us unto everlasting. It was entertainment. There was nothing even kuti. You are developing yourself, you are learning, you are equipping yourself. Angarima 10%. But entertainment, videos, gaming and all that, more than 80%. Yekuti munhu anoswera aripo, social media, reels after reels. Time is moving. But what about the inner man? What about the spirit man? Nekuti hararamene izvi. This is just a distraction. Yekuti uramba uchingogara, uchirarama upenyu unorwadza. Nekuti the secret of success is go in this word. Spend time in this word. But the devil knew kuti ndakakurega imuri muwedumo andikugonei. Saka I'm gonna come to your carnal senses. I'm going to come nekuti munoda kuona. Munoda kunzwa gunzwa, munoda kuseka. Saka I'm going to occupy you and hook you in that, so that you do not spend your time on things that give life. Mwari wemasimba wose ngatibatsire that we choose the better thing with how we spend our time, that we are jealous of our time. Our time should be structured in such a way kuti I have non-negotiables. Kana nguva yangu na Mwari, we cannot negotiate shamwari. It's my time with my Creator. Vayenzi vangauya Sunday, vayenzi handei kuchechi. Hatigare kumba, ini ndakati ndinonamata musi wesvondo. Kana ndati ndinonamata Saturday, handei tinonamata. Nekuti this is my time
with God. It is my non-negotiable time. I do not compromise on what gives life to me. We need to prioritize time to give God our best. We need to prioritize time to give God our best. Not mafufu. Ndiye atipa nguva yacho in the first place. But unaona kuti tinoita zvimwe zvese zvenyika kuti upenyu hwedu huite zvakanaka. Asi iye muridzi weupenyu hatimupe nguva. Pamwe pacho unozoti pamwe waneta waparara. Woti gara ndimboverenga Bhaibheri 5 minutes into it wadhoza warara. Hapana chazobuda. Tapedza, we have given the best of our energy, the best of our prime time. Tapedza kune zvinhu zvenyika. Pakuda kupa Mwari mafufu. Iye anoti handidi mafufu. I want the best. I want an offering that is without blemish. Asisi toda kuunza zvakacheyama. Zvakaremara pamberi paMwari. And totadza kubatisisa cheumwari chaanenge akatigadzirira nekuti we are not prioritizing him. We are prioritizing all else. Asiwo Mwari vacho totadza kuvaisa pamberi. Patiri kutaura about this rooting in faith. Our faith is meant to grow. And spending this time in the word of God is how we grow. Ukaona bhuku raMwari muna Ezekiel 47. Urikuona Ezekiel describe a situation where an angel of the Lord comes. Arikuti mvura was coming out of the temple, right? Here with the angel of the Lord. Vanotanga kumezha mvura iyi. Vachiti vakati fambei chinano. Vanoti ngatimezhe. First when they measured, the water was ankle-deep. Ndovoti great fambe zvakare. Then it got to the knees. Fambe zvakare, they measure. It's now at waist level. Fambe zvakare. Now they are submerged. They cannot even walk. These are the levels of experience in the Lord. But there is always more. There is always more that the Lord desires us. But yes, we start at ankle deep, but God wants us to be fully immersed in this faith. But it's none of us, but it's all about God. Hallelujah. This is a partnership. Yekuti mweya mutsvene ane pake paanobata, asi isu tine pedu patinobata. We need to do the laboring for our faith. We need to put in the work. We need kuva vatendi vasina nungo, vanoda zviri easy, vanoda microwave fixes. But kuziva kuti this faith, it's about endurance. It's about active pursuit. It's about a deliberate intent. Hallelujah. Amen. How do we also grow to this faith? This more faith, I mean. We need to exercise the faith that we have. Tataura earlier on, takati, God has given each of us a measure of faith, but we need to exercise it. Ndinofarira shoko raMwari kuna Luke 17:5-6. Unoona vadzidzisi vachiuya kuna Jesu. Vanoti Jesu, increase our faith. That is the request that they have. Tisimudzirei pakutenda kwedu. But look at the response that Jesus gave. I'm going to read Luke 17:5-6. And the apostles said to the Lord, increase our faith. So the Lord said, if you have faith as a mustard seed, you can say to this mulberry tree, be pulled up by the roots and be planted in the sea. The disciples are asking for more faith. Jesus is saying, use the little that I've given you. You are saying, I want more faith. Use that tiny bit. I think we remember last year, Baba Vakamboya ne mustard seed. And we were trying kutitika oneka seed, saying, it's very tiny for those of us who remember. Hallelujah. Very good. We want more faith. We want more faith because tinoda ma freebies, tinoda zvakareruka, tinoda zvisina labor, right? But very good, that small one, use it because it accomplishes much. It births big things. You don't need more faith. What you have already
Start using it. Put it to work. Start with the small things. Test the faithfulness of God in those small things. Kuti amai mwana uya kwamuri, mama musoro wangu uri kurwadza. Atichatienda dressing table unotora mapiritsi. Asi wakuti mwanangu, pfugama tinamate. Wobata mwana amai, womunamatira. Wotichienda unotamba tiunoti zvinofamba sei. Panodzoka mwana uyu, achiti amai, musoro wapora. Hallelujah. Hauna kungobatsira iwe kutenda kwako. Watoona kuti munamato wangu unotoshanda. Kutenda kwangu unotoshanda. Asi watobatsirawo nemwana uyu. Nokuti mukukura kwake akuziva kuti kana ndakangonzwa chandirwadza munyama yangu, ndinonamata. Nekuti Mwari anoporesa. Nekuti Mwari arorapa. Saka wakutoti mhuri ikurike mukutenda. Hallelujah. Angava ma-teenagers muri kuchikoro. You are working out the maths. Maths hadzisi kubatana, hadzisi kunzwisisika. But woti Mwari ndakanzwa kuti muri Mwari munopa njere. You are the God that gives wisdom. Help me to understand, how do I work out this maths? Paunozarurirwa the scrolls wakutoona kuti inga dzitori easy one. Watowakika pakutenda. The next time you can test God for greater things. But we need to start with the small faith that we have. It grows from that small. Nasi ndati Mwari ndoda kukuedzai pane chakati ndaona zvatoshanda zvinotoshanda zvinhu izvi. Tomorrow I've got something bigger. God, I'm trusting you. I saw you in that one. I saw you did it that one. ZvaDavid zvokuti Mwari uyu ndakamuona ndakabvarura the bears in the field. Ndakabvarura. Saka ndakakuonai ndinokuzivai Mwari. This giant you can also pull it down. This giant you can also crush it. Nekuti kutenda kwakanga kwavakika in the small things, in the daily routine, in the mundane task. Uchiti Mwari ndibatsire. Mwari ndigonese. Ndiri amai handigone kubika, ndakabika chikafu changu vanhu vanotiza. Chindibatsirai kuti chikafu chandinobika ichi mhuri yangu iitirwe zvakanaka. Mhuri yangu igamuchire zvandinobika, ngazvingova nefavor nekungoti chingowedzerai kunaka kwazvo. Mwari vanotiwanira nyasha. We taste them in these small things. Hallelujah. Amen. Number 3, we need to resist the urge to worry about what we have surrendered. Hallelujah. We need to resist worry. But look, we want to be rooted in faith. We want to grow in our faith. We need to resist the worry. This is a battlefield. Hallelujah. Faith does not undo what it has done in prayer. Let us not undo our prayers by worrying, by being anxious. Kuti zvichazofamba sei? Zvichazobuda sei? Situation iyi haiti. But kuti kana ndatozviendesa pachipfugamu, kana ndatozvisiya paatari, handichatakure baggage yangu. Nekuti inini ndatoratidza kuti handigone kuitakura ndiri ndega. The Lord is too much for me. I don't want to live life weighed down with the Lord that I'm not even equipped. Handisingagone kutakura. Asi kana ndazvisiya kune iye akati huyai muture mutoro yangu kwandiri, ndozvisiya pana iye anogona kuzvitakura. We need to resist to worry. Hanzi tinofanira kuva maKristu vari one-minded. James anoti hanzi a double-minded Christian is unstable in his ways. Kuti tinga atiti tanamata manheru zuva risati ratowira, zvichazobuda, hapana, there is no way. Then you are doing it. Apa kuseni wangu achimbopupura, Mwari munozvigona, Mwari munozviita. Wozotarisa reality, now you are undoing that prayer. Hebrews anotiudza zvakanaka. Hanzi let us hold fast the confession of our hope without wavering. For he who promised is faithful. Anoti without wavering, nekuti anotoziva kuti zvichada kuti zungunutsa zvitoripo. But pari kutoda mutsimba kuti kana ndatongozvipa Jesu zvatovharana. That door is closed. I am not going to worry about it. Unogona kuti mwedzi unoyu wapera.
handisi kutoziva kuti rent inobatana sei, handisi kutoziva kuti fees yevana zvinobatika sei, asi nekuti ndauya kuna Mwari ndavapa mutoro uyu, I'm not gonna worry. Yes, pandiri kudzoka rakumba reality change iripo, nekuti uchatarisa kuti ini basa handina, account hamuna mari, ndozvifambisa sei. That's the reality, at least the physical reality. But you need to remember kuti handifambe nezvinooneka nenyama. Ishe wangu vakati he will supply to all my needs according to his riches. So we hold on to that confession. Kuti yes, physical reality, I see you, I acknowledge you, but I am not going to give in. I'm going to choose a higher reality. And that higher reality is the word of God. What does the word of God say? Pamwe pacho tinoti tatenda tobva pakutenda, totenda tobva pakutenda, toti Mwari manonoka kupindura, Mwari hamusi kupindura. But we are also double in our ways. Hatisi kumira pazvokwadi, tiri kuti nhasi ndiri pazvokwadi, mangwana ndambobuda, kuswera mangwana ndadzoka. Like we are praying crisscross. Tiri pakutenda apa, toti Mwari hamusi kundinzwa here, hamusi kupindura here, but ari kuti hausi kumira panzvimbo. Hausi kumira panzvimbo, nhasi uri uku, mangwana uri uku, mangwana wadzoka. But we need to be focused, we need to be anchored. Kuti kana ndatozvikumbira, zviri kunzi wandakumbira uyu akatendeka. So I'm going to hold on to that confession. I will not allow myself to be moved. Nekuti it is a battleground. Satan anenge achikureminda kuti kunamata kwako kuripi, waane makore mangani uchigwesha, zvisati zvabatana. How long? Uchingoti Mwari Mwari. But we need to hold on to that confession. Nekuti in the fullness of time, he make all things beautiful. Hansi, he is the God of seasons. He is the God who ordains our lives in times and seasons. Kuti Mwari, if you allowed this season for me in this time, surely when the time is up, you will bring me up. But whilst I'm waiting to be brought out, I hold on to that confession. For he who promised is faithful. Hallelujah. Amen. So we need to choose to rest in the faithfulness of God. Kuti when I've brought it on the altar, andisikubuda nazvo padomari, I refuse the edge. I refuse. Pandauya pa the healing waters. Pandauya to the rivers of life. Handisi kutaura mukwende wangu zvakare ndinodzokera nawo kumba, mukwende wauya uchindiremera ndobuda nawo zvakare, hazvigoni. Asi imi Jehovha makatendeka. I'm going to rest in his faithfulness. Vadikani, tine muridzi. We are not of our own. We belong to God. He says, I have called you by name and you are mine. Saka kana pane munhu ari kutoclaima ownership yako, zviri kureva kuti your upkeep, he concerns himself about your upkeep. Just think of isu vabereki mune mhuri, nekuti vana vari kutarisira kwatiri, tinomhanya-mhanya kuti we provide for them. Nekuti vana vari kuti kana vane nzara, mama ndinodyei, baba tinopfekei, right? But he is claiming ownership over us. Kuti I have known you by name. You are mine. I have called you by name. You are mine. So we need to remember kuti tina Mwari vanotida. We have the God who sees us with compassion, and we need to rest in that truth. We need to rest in him. I love the book of Isaiah. You know, in returning and rest, you shall be saved. In confidence and in trust shall be your strength. Hanzi mukuzorora ndimo mune ruponeso rwedu. Murunyararo nekutenda, muna iye asingashanduki, ndimo mune simba redu. Hallelujah. Faith believes that I have told the one with the power to change my situation. Kuti isu sevanhu hatigone kuichinja, asivo Jehovha samasimba ose ndivo vane simba rekuchinja situation yangu. So we choose, it's a deliberate act. You need to choose to rest on his faithfulness. We need to choose kuti I'm going to trust you. Kunyangwe reality ichicontradicta, kunyangwe reality iri kutaura zvimwe, but I'm going to choose to rest on your faithfulness.
Hallelujah. Zvinoreva kuti patiri kuresta on God's faithfulness, we don't look at our unfaithfulness. Nekuti takatarisa isu sevanhu, isu vanhu pamwe pacho hatina kutendeka, pamwe pacho hatimire panzvimbo 1, asi tinotarisa kune iye akatendeka, iye asingashanduki, kuti Mwari tiwanirei nyasha. Hallelujah. How do we get to more faith? Hanzi faith hears. Tataura about hearing. Faith must then obey, and it must act. Faith must obey. Faith works with obedience. Faith works with action. Kuita zvinhu zvinotarisirwa semutendi. Hallelujah. Kuti Mwari ndakati Sunday ndichakunamatai. Saka I need to make sure kuti I come and worship my God. Andironge a visit on a Sunday because it's in my power kuti I accept that visit or that invitation. I have the power to decline it because I say, no, this day is out for me. This is for me and my God. We are in control. Hallelujah. So we honor God. I'm going to come worship you. This includes honoring him with our substance, honoring him with the tithes, with offerings, with giving to the poor. Nekuti we recognize kuti zvatiri nhasi izvi vadikani hakusi kuti takangwara, but we are only products of grace. Inyasha dzakatiwana. So we recognize kuti ndive zvandiri kuda kwaMwari. Dai asiri Jesu akandipa, dai Jesu asiriwo vakaisa mukana kwandiri, handangadai ndiri pandiri. Nokuti iro shoko raMwari rinoti hatigone kugamuchira kana ivo Mwari vasina kutipa. But we need to recognize kuti imishe ndimi mandipa, saka ndichadzorera kwamuri, nekuti ndimi mandipa simba racho rekuti nditombozvishanda. Handizoti pana akamborwara wekuti zoni haugone kubuda pamubhedhi, ndopauno appreciate pamwe pacho upenyu wakambofamba pekuti zvinombonyatsa kuoma, ndopaunonzwisa kuti it's only grace. Sometimes we take it for granted. Kuti pandiri kufamba ndichiti turi ndaenda ndadzoka, ndaenda ndadzoka, ndaenda noita mabasa angu, zvinhu zvongoita kunge zvangozviita zvega, zvangofaya zvega. Asi pane nyasha that is baking that. Pane kugonesa kwaMwari kuri kuzviita kuti zviende. Saka we recognize kuti zvandava nazvo, zvandapuwa, zvabva kuna Mwari. So I'm going to honor you with my strength. I'm going to honor you with my substance. Hallelujah. We need to walk a life of obedience. Kuti Mwari vatiri kunamata uyo havasi Mwari ve-lip service, vekuti Mwari ndinotenda, vekuti tinofamba nemabheji, vekuti I've seen so many people, we take pride in it. Yes, I'm a believer. I'm a believer. But uri kurarama here ubeliever wacho? Tiri kufamba here mumatsimba acho ekutenda? Are we honoring this God? Are we obedient in our daily walk with him? Mwari ngavatibatsire kuti tive vanhu vakatendeka. Hanzi naJames, faith without works is dead. Ko tinoti kutendeka, kutenda kwedu kunooneka sei? Remember, tiri kuti kutenda, it's a spirit thing. We cannot see what spirit. The only attestation of our faith, mabasa ari on the ground, ari kutoonekwa, ari kutoitika. Ndo achazoti amai ava vanotenda zvokwadi, amai ava vane rudo. Hallelujah. Ndinofarira atilida pa-intercession. Hanzi, we need to be loyal to this God. We need to be faithful to this God. Hanzi, we need to walk in this love. Kuti atipupure kuti tinoda Mwari. Yes, tese tiri kuti tinoda Mwari, but zviri kuda Mwari wacho tiri kuzvigona here? Vakatipoteredza vacho tiri kuvada here? Mwari ngavangotigonesa. Hallelujah. We need to be rooted in faith. We need to take this invitation seriously. Pane zvatakatarisira mangwanani ano. Chingave chii chawakatarisira. Whatever situation yatinayo mangwanani ano, tinaye asingatsauke panzira dzake. Tinaye akatendeka. Anoti iye kana avimbisa anozadzisa. Saka kana iye akatendeka, zvakureva kuti isu pane kumwe kutenda kwaakudiwawo kwatiri, kuti titendeke kwaari. Anoti be holy,
for I am holy. Ndakakudanirai kuva vatsvene. Ndakakudanirai kuti murarame mandiri, mugogara mandiri, nekuti ndimo mune simba renyu rekukunda. Ndimo mune simba renyu for everything that you desire in life. Pamwe pacho we are chasing after the worldly things. Ndinofarira shoko raMwari pane pawakangondizarira kuti seek first the kingdom of God. Seek first, nekuti muukingdom ndimo mune zvese zvatiri kumhanyisana nazvo. Kana tabatisisa zvoumambo hwaMwari, everything else amafufu akutomboederwa pamusoro, nekuti zvakatozara mukingdom. But pamwe pacho tiri kubirwa nguva tichimhanyisa zvenyama of this world, tichiziva kuti pfuma yese iyi yatiri kutsvaga, utano hwese izvi, zvese izvi zvakanaka izvi, it's all in the kingdom. It's a package that is in the kingdom of God. Anoti the kingdom of God is within you. But tiri kutanga tatifanira kunge tabata zvoumambo hwaMwari, kuti izvi zvachitasobata panyama zvinorarama uye zvine ropafadzo yaMwari. Hallelujah. Hallelujah. When we also talk about being rooted in faith, we need to have a faith that trusts in God's unchanging nature. Hallelujah. Being rooted is inviting us to say, I'm going to trust God. If God said it, He would do it. Hakusi kutenda kwekugumira kuti ichokwadi Mwari ariko, asi unozvinzwa mauri kuti zviro kwazvo Mwari ariko. Kunyangwe nyika yakati hapo Mwari, kunyangwe nyika yakati look at all the wars, look at everything that is happening, but in your spirit you know kuti zviro kwazvo ariko agere kumusoro kudenga, ariko anorangarira vana vevanhu. Saka tinoda kungoti Mwari vatibatsire kuti kutenda kwedu kuve kutenda kunovandudzwa, kuti ndiri pakuchema ipapo, ndiri pakurwadziwa ipapo, ndinoti ndinorambira ndiripo, ndichitenda kuri koga, pazviri kurwadza, pazviri kurema, upenyu pauri kuvava, upenyu pauri magaka ukuti Mwari wangu yo, dai mukombe uyu wandipfuura, asi tiri kuti tinorambira tiripo, tinorambira tiri pamabvi ipapo tichinamata. Anzi Mwari haasi munhu kuti angareva nema, uye mwanakomana wemunhu kuti ashandure pfungwa dzake. Hanzi ko anotaura akasazviita here, anovimbisa akasazadzisa here. Mubvunzo kwatiri kereke yaJehovha, ngatizvibvunzei mangwanani ano, anovimbisa here akasazadzisa, anotaura here akasazviita. In that situation, in that pain, in that suffering, is he a man? Is he a man that he should lie? Is he a man that he should lie? Hallelujah. He is not a man. He is not a man. Ndimwari vakatendeka, ndimwari vane nyasha, ndimwari vanopukuta misodzi, ndimwari vanorangarira kunyangwe pachirwadza, kunyangwe pachirema, ndiJehovha vanorangarira, ndiJehovha vanopukuta misodzi, anoringira shoko rake kuti arizadzise, anorangarira vana vekutenda, anorangarira vanomirira Jehovha. Hanzi vanopiwa simba itsva, vanomirira Jehovha, vanopiwa simba itsva. Ishe wamasimba ose ngavatiwanire nyasha,
kuti timirire pavari, kuti tisimbe mavari, kuti titi Baba, ndimi Ishe wedu, ndimi Mwari wedu, ndimi mudzikinuri namurwiri waupenyu hwedu. Hatisi chinhu tiri toga, hatisi chinhu tiri toga, asi nekuda kwenyasha dzavo. Asi munhu kuti angareve nhema, asi munhu kuti angatsauke panzira dzake. Let us be reminded this morning kuti Mwari ava vakatendera. Zvauya wakatarisana nazvo mangwanani ano, zvauri kuti Baba zvarwadza, Baba zvogomeresa, handikone kuti ndinozvigona sei, handizive kuti ndichari naro simba here rekupfuurira mberi, asi anoti handisi munhu, handitsauke panzira dzangu, handitaure ndikasazadzisa, nekuti ndakatendeka. Akatendeka, ndiMwari akatendeka, ndiMwari akatendeka. Let us hear it in our spirit that this God is faithful. Isu sevanhu hatina kutendeka, isu sevanhu tinotsauka panzira dzedu, tinovimbisa nhasi mangwana ndachinja goalpost, asi haashanduke, anoramba ari Mwari. Nzira dzake hadzisi nzira dzedu, kubata kwake hakusi kubata kwedu. Saka Mwari ngavangotirangarira mangwanani ano, kuti vangotisimbisa pakutenda ipapo, pane zvatora nguva, pane zvarema, kuti Baba ndipfeke ine simba itsva, ndigone kuramba ndichimhanya mujaho uyu, ndimhanyire korona, ndirambe ndichimhanya korona yenyu Jehovha, ndinoda kuiona muzita raJesu. Mwari ava, he does not contradict his nature. He does not contradict his nature. So we are being called kuti as new creations, sevanhu vakaberekwa patsva, we put on the new nature, the nature of love, the nature of faithfulness, trust and dependence on this God. Kuti hatichamire pakudauta, we don't stand on worry, but we give it unto the Rock of Ages, the everlasting God. Hallelujah. We are being called this morning to be rooted in faith. To be rooted in faith. And everything that can be shaken will possibly be shaken until that which cannot be shaken remains. And our faith must stand. Our faith must remain. Haifaniri kupedzwa nematambudziko upenyu. Nekuti these light afflictions are just by a moment. They are just for a moment. There is an eternal glory. Ishiwe masimba wose vatigonera. So what is our response? How do we respond to his faithfulness? We need to receive when truth is spoken. Not just truth, but truth from his word. Kuti Baba, ngazvive kwandiri sezvamareva, ngazvive saundiri sezvamareva. Paanotaura mukati moupenyu hwedu, we receive it and we agree with him. Faith also professes his word. We hear the word, we make it our own, we agree with it, we speak it over our life, we speak it over our children, we speak it over our circumstances, we speak the word. That's how we activate our faith. And we keep on walking in that faith. Every day we're going to situation haisati yachinja, but you convince yourself it is done. Hanzi kutenda kuva nechokwadi.
nezvinhu zvatakatarisira, perceiving as real fact what is not revealed to the carnal senses. Hallelujah. We also need to rest. We need to rest in God's faithfulness. We need to rest in his promises. He says there remains a rest for the people of God. For he who has entered his rest has himself also ceased from his works, as God did from his. Hanzi pane zoro rakagadzirirwa vanomuda. Zororo richiripo vadikani. Zororo raKristu richiripo panyika pano. Zororo raKristu richiripo. But we need to decide that I'm going to rest. I'm going to rest in God. I'm going to rest in his faithfulness. Kuti if God said it, he will do it. And I'm going to choose to trust in him. Can we please rise to our feet? Tisvike patinonyengetera. Hallelujah. Ndinofarira kuti kutenda uku chipo chatakatogamuchira kuna Mwari. Uyezve kuti ivo Mwari ndivo muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu. Mangwanani ano toda kungoenda pamberi paMwari. Tingoti Ishe, we accept this invitation. This invitation to be rooted in faith. Tingoti, build us up in our most holy faith. Keep us, O Lord, in your love. Tingoti, help us to do the laboring for our faith. Tigonesei Baba. Tisava maKristu vanoda the easy way out. Tisava microwave Kristus. But maKristu vanotsungaira. Hanzi farai mutariro. Tsungirirai mumatambudziko. Mugoramba muchinyengetera. Tingoti Baba tibatsire. Nokuti tiri toga tigone. Isu sevanhu pane simba parinopera. Asi toda kungotsvaka iro simba risingaperi. Tingoenda pamberi paMwari kungoti Baba tivakei. Ndimi muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu. Tauya kwamuri. Chitivakai. Complete what is lacking in our faith. Perfect that which is lacking in our faith. Ngatingoende pamberi paMwari tichinyengetera. Makatendeka Ishe masimba wose. Maite enyu mutsvene. Maite enyu Mwari wamasimba wose, ndinokutendai mangwanani ano Jehovah. Oh, Murena Warishima, we worship you, we honor you. We glorify your holy name, O Spirit of the living God. Ah, Mwari wangu makatendeka. Ndimi muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu. Ndimi Jehovah mune nyasha mune ngoni mutsvene. Ndimi makatipa kutenda uku Ishe. Ndimi munokusimbisa zvakare Baba. Tinouya pamberi penyu mangwanani ano mutsvene. Tichitivakai mutsvene. Root us in an unshakable faith. Root us in your love, O God. Root us in your unfailing mercies, O God. Father, in the mighty name of Jesus. Tinokuongai, tinokupai mbiri. Tinotaura nyasha dzenyu mangwanani ano Baba. Chitigonesai mutsvene. Kuva nekutenda kwakadzama Baba. Oh, we want to see levels of God. Levels of operating in your faith. We want to see levels, oh God. Levels of trust and confidence in you, oh God. Father, in the mighty name of Jesus. Tivakei tisimbisei mutsvene. Pamwe pacho atigone kumhanya tiri toga Baba. Asi tiri kukumbirai imi mutsvene. Kuti mutipfeke nesimba rinogonesa. Mutipfeke neukuru wenyu Baba. Mutipfeke nekubata kwenyu kunoshamisa. Mutivake mukutenda uku Ishe. Nekuti you say when everything that can be shaken will be shaken, so that what cannot be shaken will remain. May our faith stand, O God. May you build us in our most holy faith. May you keep us in your love, O Spirit of the living God. Mangwanani ano tinokutendai mutsvene. Mangwanani ano tinouya kwamuri Baba.
nekuti muri Jehovha makanaka, muri Jehovha makatendeka. Imi makati muchatitungamirira kudzoka kumusha. Tinodzoka nekutenda Baba. Kana tarambira tiri pakutenda uko, kana tarambira tiri pamuri mutsvene, chitigonesai Ishe wemasimba wose kuti tirambire pamuri mutsvene. Kunyangwe hondo dzeupenyu padzinosumuka, kunyangwe mafungo eupenyu paunosimuka, asi tigowanikwa tine midzi dzakadzika mamuri Baba. Tigowanikwa tiri miti isingazivi kunuswe, tigowanikwa tiri makomo eZioni Ishe asingasungunuswe mutsvene nezvinoremera nekumanikidza upenyu. Mangwanani ano tinokupai moyo yedu, mangwanani ano tinokudanai muchinda werugare. Kuda kwenyu ngakuitwe pakati pedu Ishe. Tinokuongai, tinokuremekedzai, tinokutendai nekuda kwenyasha dzenyu muzuva ranhasi, tinokutendai nekuda kwekutendeka kwenyu. Chitigonesai Baba to do the laboring, O God, the laboring that is required of us, O God. Help us to carry our crosses, O God, that we may follow you, O Spirit of the living God. Father, in the mighty name of Jesus, we worship you, we honor you, O God. Mweya mutsvene tinokuongai. Maita yenyu Mambo Jesu, maita yenyu nenyasha dzenyu masikati ano, maita yenyu nekutendeka kwenyu mutsvene. Tinotenda Baba kuti kune zvipenyu zvomweya zvakuwandudzwa mukati medu, zvakuwandudzwa matiri Baba, nekuda kwekutendeka kwenyu, nekuda kwenyasha dzenyu. Rumbidzwai mutsvene waIsraeri. Tinokuongai, tinokutendai mutsvene. Maita yenyu neuwapo hwenyu, maita yenyu nenyasha dzenyu dzamatiburudzira muzuva ranhasi, maita yenyu nekutendeka kwenyu kwamatiratidza Baba, nekutirangaridza Baba kuti kutenda uku kwakatanga nekutenda uye kunogumira mukutenda Ishe wemasimba wose. We worship you, we honor you, we glory in your holy name. Uzita nemuropa raMambo Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Tinongotenda Mwari masikati ano nenguva yavatwanira yekushumirwa shoko ravo. Hallelujah. Tinongodzorera rukudzo rwose kwavari ivo Ishe wemasimba wose, ivo vakatendeka nguva dzose, ivo vasingatsauke panzira dzavo, vanoti vanosvinurira shoko ravo kuti vagorizadzisa, nekuti faithful is his name. Hallelujah. Ndisingazivo pakati pedu kuti tinaye here anoti ndoda kugamuchira Jesu saIshe namuponesi wangu. Mumwe anoti pamwe ndakambonge ndichinamata ndakadzokera kumashure, and I went so further away from this love, but I want to return back home. I want to come back home. Mumwe ari kuti handisati ndambomugamuchira saIshe namuponesi wangu. Amenoti tinawo vakadaro here pakati pedu vasimudze maoko. Hallelujah. Yes, hallelujah. Ngatifambei tichiuya kumberi. Hallelujah. We thank you, Jesus. We thank you, Spirit of the living God. We thank you for your faithfulness, O Father of mercies. We worship you, we honor you, we glory in your holy name. Simudziwai mutsvene pfugama yenyu. Can you just kneel? uJesu uyaphila igazi lakhe
Hallelujah. Tese tinonzwa Shona. We understand Shona, right? Hallelujah. Takatisa shoko ra Mwari kuna Romans chapter 10. Rinoti hanzi, if you confess with your mouth that Jesus is Lord and you believe in your heart that God raised him from the dead, you shall be saved. So we need to confess with our mouth and we believe in our heart. As we do this prayer, you will repeat after me. Let us open our hearts. Nekuti we are accepting him. Kuti Mwari chiuya mugare mandiri. So let's envision him on that cross, paying and suffering for our sins. Let our eyes be upon him on that cross, and we open our hearts. And you will repeat after me. Hallelujah. Ishe Jesu, ndinobvuma kuti ndiri mutadzi. Ndinotenda kuti makandifira pamuchinjikwa kuti ndiregererwe zvivi zvangu. Kubva zvino ndinokugamuchirai saishe namuponesi wangu. Ndiregerereiwo zvivi zvangu, ndikanganwireiwo kudarika kwangu. Ndinoramba nzira dzose dzaSatani kubva zvino. Ndinoti ndava venyu, chiuyai mugare mukati memwoyo wangu. Munditungamirire mumazuva angu ose oupenyu. Nyorai zita rangu mubhuku yenyu youpenyu. Ndinotenda kuti kubva zvino ndava venyu uye mama wangu. Muzita nemuropa raJesu. Amen. Ndichakumbirawo our elders kuti muye muturike maoko. Uyahala, uyahala, lela, Jesu, wa